Hi guys. Hey guys. How are you guys? Thank you guys. How are you guys? Yeah, you can do to botana chibika guys. Yeah, to botana chibika. Guys, what do you say? Hands no zoro. Ha? No zoro. Now what happens at that? Ini zvandiri kokumbari kadipindewo palife. Ndaona vamwe wapedza kamba life ndikati ngatipinde kuti tandare tisavharire vamwe malife avo. Saka pavapedzawo andivaswandi ndaona vakutopedza. Ndangopindawo vachitodonha ndofunga. Ndikati ngatiyo kana patitaure. Hesi 7 unjani 7. Manjani volirwe. Nai guys, maskera seiko. Masters. Ino ichiko star party. Yanetsa guys, master party anetsa mastitum guys. Imbonduzeyo pane chakaipera master party kuinda vanhu vanetsekana nemaster mina ndotora foni yekufona That's it. Guys, ndisati taura nyaya yemaster party. Hey. Yeah. Master party nditoona uri flyer poster randapuwa resta party raDhumebhiri kwai musi wa8 November. Okay. Pakanaka. Guys, ndisati taura nyaya yemasters. Yes, Tete Dixie, how are you this afternoon? Maskera seiko Tete. Maskera sei Tete. So make it amadzivari maskera seiko. Duve. Right, it's where move guys. So tapping up on your masters, guys. Mirandi kudze chimwe chinhu wani nemuya wamari. Guys, I come in peace, guys. And this kurwa. Please, mozati chimwe chinhu chamunonitumira ku inbox miedzo vasikana. Ngatitogepisana pamiedzo vedu we. Miedzo wakaipa. Inoti ndakazokupindura izvisiri izvo. Guys, when I must ukure kuno, when I is ukure kuno, when I is ukure kuno, when I is ukure kuno, you think it's like a test is ukure kuno, right? If you think I do keep guys into 3 show, guys, I'm on it. So I'm going to me out inbox guys. The guy who pay example, do not tell Zai and look at the number of no certain dollar. Mieds, then who will get it. And this new ndikapindura ndimo zofamba chivanze takaenda kwasimene kuti tibatsirei vanopindura rafu kana ndimiwo guys zvimwe zvinhu ngatange tafunga guys anditika right the guy tinned ndikuverenga mukuona ka ndikuverenga handiti munyatso kuona kuti handisi kuru hamukuona tichatiri ichatikai Watanga hi mama Mary kuri hi kudia kuri say dini kuri bo mama please I need your help and my story goes like this. Some days back ndakawirwa ndambudziko and I went and borrowed money kuna kuchimbadzo yaive 5,500 so yave ne interest ye 40%. So now ndambozama kukava kwasara 2.5 but chiri kunesa kuramba ichingokwira and I get paid every Friday. Pandinomirira inenge ichikwira zvakutokonzera ndisari ndisina kana food even crash yemwana handichakwanisi anditika kwatove ne credit 400 too ndishaya mari so I'm pleading with you mama help ne mari andika help mundipo mari munhu wemari restricted ni achita kuda mari yake
so nasi handina kutoenda kubasa chaiko because akutora zvokuya kuzondivhinga kubasa. Chikumbiro changu kuti mundibatsirewo to pay off, then ini ndozobhadhara pashoma pashoma. Antika, I'll provide my documents kuti munoti ndiri. Come on guys, ini yedzo iyi. Guys, atidi kupanana pimiyedzo asikana. Antika, imari guys. Kana waenda kuchimbadzo, anditi une problem chaiyo iri serious. Guys, vanhu vangani vamunoya pana patisona chicharachi. Andina mari kufirwa, ndafirwa andina mari. Pane mukadzi akaposta pana pafirwa nemwana musuno. Antika, aita problem afirwa nemwana. Antika, ndakangokanda nyaya yake. Azvina kuita 3 minutes. Angave nemari extra. Akati sisimeni mari yangu ndakuramba mari, ndikati no, haurambi mari because ndine proof yekuti afirwa nemwana. Ndakamuti Windsor. Ndakanda nyaya yake, ndakataka ndati tione chinoprova kuti wafirwa nemwana. Ndobva nditumira zvichokwadi mamezi akakumusha, ndobva nditumira zvangu zvakawanda zvakanyongwa ipapo. Anoona plus mukutaura naye cheko aitochema. Anoona ndobva nditumira everything. Handitika nenhamba katika mchida fona ikumusha, ndobva ndafona just kuti mangwana sezodzoka kuti ndisimeli mari dzevanhu. Ndobva ndafona panamba yakanipa kuZimbabwe. Ndakatofona pachichemwa. Andakuzotaura ndakabva ndangodropa. Ndobva ndatimira. Saka inini ndatoti ndokupanda kutengera ticket. Inini ndatomti ndochikutengera ticket. Akati ari kupika driver Port Elizabeth. Handi zvikanzi ndine luggage. Ndikati ndochikutengera ticket. Asi still chika ndingoposta because mwana afa kumusha. Ushoka bata maoko. Pamwe wakatonira iwewe. Handiona mwana ndikasina kuti hakuna kofinga noti zvikanzi ndicho zvitoripo. Handiona. Saka ndikati ndochikutengera ticket but ndakutokanda nyaya yacho ku Facebook. Ndobva ndakanda nyaya yake. Inenge yaitozi authentic story ndato verify inini. Antika, hana bata 3 minutes, kune vanhu, padiaries pane ma Destiny Helpers, akanyarira kuti andoziva ini, amusingasivi ini. 2 seconds vanhu vanga vatouya, sisime ndoda kubatsira mukadzi uyu. Ndikati namba yake iripo, endai kumukadzi uya. Ndobva vachienda kune mukadzi uya, mukadzi akawana mari. Awana mari kati sisime, mari yangu endawana inokwana, ndikati mari yako haikwani. Uchanoita funeral kumusha, pachinzi pafiwa vari kukuzvona vachiuya. Vanoda kukupa rege vatamba nzema wako vakupe. Antika, we contributed kuseri. Guys, kuseri ndima message ake. Kuseri amnamboziva china ndambodzoka ndakudza kuti chana tukudini tangu zvita kuseri. Hanoona tikati chitokwira izvozvi. Musiwo anambera 3 minutes. Ndichitomuti ndirongedza bag. Handika mari basi iripo. Zvimwe zvinoitika chifamba. Itokwira urowe pasi ndokutengera ticket rowa pasi. Hanoona akatoti mari akapiwa dzokunoduviga mwana ka. Asina kana pekutangira. Ticket akasina kana cent. Chitito itofamba uyendi. Yakapinda mari achitoenda kuZimbabwe kunoviga mwana. Andisika achitaura nenani mubhazi achinda kunoviga mwana. Achiti mudumbu mangu ura wangu mubhazi umwe akutorwara. Ndikati anxiety kumusha ukuvhunduka urikuziva zvako zvawasangana nazvo. Haisi nyore kuti unoviga mwana ne4 years. Antimaona mwana anenge atokura kauyo. Ndobva adini akura akaenda, vanhu vakapindira kuseri vakabatsira right. Zvakanaka zvinenge ndakangoona kuti nide kudzoka nditi kudi haiwa ndikandingosiyawo akabatsigwa nokuti aizotoda futi mari yekudzoka. Remember anoona semunhu angari pabasa akutozodawo mari yekudzoka. Zvanga zvakanakawo vanhu vakamupa mari shuwa mari yekudzoka yakakwana nekuti anotenga coffee yakakwana. Vanhu vaisa mari dzake kwaari kuko street because ndakaisa namba fine but I communicate neni vamwe vacho vanhu vai communicate neni antika fine right. Kokuyawo munin'ina wangu uyu kana mwana wangu uyu anasari kukumbira mari kubhadhara chimbaso. Muyedzo mwanangu. Rega nditaure pachinji kuita nokuti hausiwo kutanga guys. Akasike kutanga muchoenda post-its. Handi mazana dzechimbaso. Dzimwe dzacho ndotozoona imini ndisati ndakomenda ndinotowana comments dzichilepedza masports. Ndongoti ndobva ndangosiya. Yesi salo anti mazviona. Guys kukumbira mari yekuti ndokumbira kubhadhara chimbaso. It's an insult guys. Pokana mutora mari chimbaso tanga tisipo. Hauna kuti sumowo kuti ndakukumbira kutora mari chimbaso because ndoda kupa boyfriend yangu kana ndoda kutenga chakati ndaita dambudziko. Hauna kutudza. Muna dambudziko chaiko usati uchiziva kuti ndinotambira ndoshanda makitchen mari ndinowana hautangi nekuenda kuningikiri kumachimbaso. Waita dambudziko chaiko mutakane kuuya kuti vakomana kazenda anopinda muchimbaso ndauyawo. Hanimona anokwanisa ake kundibatsira ndaita dambudziko rakadai so. Vazhinji vanobatirwa pana apa padiary musapaita pekutamba napo. Hanimona musapaita pekutamba napo pano padiaries panapa. Pakabatsirwa vanhu vakawanda vekuti vamwe vacho guys takatokangamwa. Tinotovaona ma street umu. Tochombokangama kuti vakabva nepano vamwe vacho. Ndikada kuti ndikupe mazita mamwe macho vakangamweni vakabatsirwa pano zvihombe. Vanongouya vobatsirwa voinda. Havasi vanhu vepano. They just come here
get help and go. Do vanenge vachinotituka futi nemaghost but hatinei nazvo. Inangu guys tarachokwadi ndotozviziva kuti vamwe vacho ndavanotuka nemaghost but handinei nazvo because the moment andine ndati toda kubatsira I am not doing it for myself. Handika I am doing it for God. Ndokuziva kuti naMwari muchapedzerana. Tuka ako kawanda inogona kubudira wakawanda uchindinyavaidza zvina basa but kuna anenge achiona ndotozviziva. Handimazvona takabatsira vanhu wobo pano atichatomboziva tinokuvaonawo masitutu anoona tokuti dzimwe ndikangoda kungoti uri mupenyiwe totombozona kuti haiwa ndiri mupenyu tiri kwasisimeni. Handimona zvatopera hatikubvunza kuti kwose tisingasakoni because kana takubatsira hatina kuti uya ugare pano papeji. Handika hatina kuti yatikusungirire pano papeji. Aiwa unoenda kwaunoda kupeji kwaunofarira wokuona kuti hagoni kubetserwa ka haukwanisi kubetserwa kukatika ninde kunobatsirwa vanhu kwaya ukabatsirwa zvakanaka chose. Handika chinda in peace. Handimona pane vanhu vanobatsirwa vakawanda mukaonenda kukanda posti vakawanda vacho maposti akaona ndinoramba kutokanda handitokanti bvunzai dzimwe nguva admin nayo ndinozogona kukanda kuseri especially letu anogara ari active anogara ari active letu mwana wake anoda mimba yake inoda diaries zvokuti mimba yake inoda kudongorera nyaya dzevanhu saka anogara ari active ndiye admin andozoti anenge ari active most of the times. So ndangoti ndiso uyu 1 ka 1 munzi muzifrying pan ndongobika zvese ka 1 mona ndambona yanoti ina nditi chikafu chisiri fresh kudini ndikusiyana ndikutongobikawo zvangu ndinoda kutongoshanya kune munhu diary wangu wadamboinda zvangu for 3 days saka ndoda kutosenda katobika iyo chikafu fish idzi nyama iyi hove ino chicken vanenge vachingotora vachinitsa kubasa kana vachinda kubasa kana vari pano vari vega vanenge vachingotora shandira pano vachingodya chakaita takaenda. Saka guys nyaya iripo ndeyekuti ka kukumbirawo mari yechimbazo ndinobhadhara chimbazo insult guys. It's an insult. Ngatisadaro guys, it's wrong. Truly speaking pamunoita zvinhu zveniko hamutiudzi hamutangi matiudza kuti tiri kuda kumbonotirawo mari dzechimbazo toda kudai munozongouya makuda kubhadharirwa zvimbazo. Hazviiti guys, hazvibetseri, hazvibudi kana chokwadi hazvibudi. Mira kati nichakuedha hazvibudi. Handimaona kana uchiuyawo nedambudziko rako uya nedambudziko chairo. Ishuwa Ivan muna kuti tokumbira kubhadharirwa chimbazo munhu akafanira kuti ndikumbira mari kunotenga pizza. Isu tichiziva kuti kune munhu asitorina madhaipa emwana. Handimaona tichiziva kuti kune munhu asina madhaipa emwana. Iwe atindokumbirawo keke nokuti ndine birthday. Ndokumbirawo chakati nokuti ndine chakati atidaro guys. Patiya patinoti kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. It's for your own good. It's for the good of the person apa ndiye anoropafadzwa. Kwete iwe uri kugamuchira. Iwe uri kugamuchirawo hausi unoropafadzwa. Apa ndiye ari kuropafadza. Hani muri kuona. Saka yes, images like kufirwa kana kuti munhu ati ndangomiswa basa ndisiri prepared ndoda kuenda kumusha. Avo kazhinji kaita nditombounzi pane. Dei vachidzokawo muchidzoka muchitaura imwe nyaya yamadhairis dzokaiwo muchitenda. Hanimona handisi kuti dzokaiwo muchinditenda but ingodzokaiwo muchitenda. Vanhu vaenda kumusha tete izvozvi so vanhu vakaenda kumusha sofa because ini ndinawo matiketi emabhasi. The reason why ndinokutengera tiketi rebhasi nokuti ndine access yematiketi ebhasi. Hanimona tiketi rebhasi rikanzi 1100 kuenda kuZimbabwe kubva kuSouth Africa kwandika ndogona kubhadhara 800. Anoenda kumba munhu. Saka vakaenda kuenda kumba ndovaendesa kumba. As long as usina kare because ndizokwanisa kubhadhara mari yako yeluggage. Ndosaka ndichikubvunza iwe kwanda kuti une luggage here because luggage vanenge vakuchaja separate. Mari yavo maprofits ekumabhasi anouya neluggage. Maprofits avo ari kumaluggage. Saka kana uchingori iwewe nemwana aiwa ndine munhu yeni ndokuendesai but ukazoti mutumburu wakuda kubhadhara. Hanimona wakuda kubhadhara. Bvunzai nechanogara ari kuinbox kuti anoona chinhu vanhu chachikumbira nekuWhatsApp kwangu ndichatomupatsa sekuWhatsApp kwangu apa tachiclear WhatsApp nokuti tinoti ndotopesana tongo dzimwe nyaya ndopesana kutonziva avadaviri because ndinochazana kuti ndodaro kuti chii iyi nyaya ichiri kusapa public kupa vanhu miedzo kuedza vanhu guys hazvibudi. Saka nanchikumbirawo ipapo guys ngatiwisisanei. Handika kana une dambudziko chairo handika unotsvaga help unoya. Izvi zvezvimba zvese hatiiti guys. Zvezvimba hatiiti hatibhadhari zvimbazo zvemunhu. 2 kana wafigwa hatichaendesi mapoti. Takazviguma mulockdown hatichaendesi mapoti kumusha nokuti takati munhu wese ngaanojoina funeral police. Zororo Pumulani 89 rand per month. Zororo Pumulani inokuendesa kumusha kuti fe ini unongoya kwandiri inini everything bo
everything. Then akamboenda nezorobo mulala yakachikombela kuti ini ndazodai vanokumeka shot vasiya everything zvaitwa vawa munhu atofushuka zvese and everything vodzoka newe handitika zorobo mulala ikambani yakamirira kuviga vanhu anti munoona kana uchinge wafa ndosandati aticoncentrate nekuti naye ndo wafigwa cash uya necash tikuendese kumusha tinoconcentrate nekuti iwe tora police tinoda kuti utore police hatina ine kuti uinde cash tinoda kuti utore police cheti tora police yako kana watora police yako mangwana ukafa unovigwa ende mafiro ari kuita vanhu iko zvino vari kuya kuseri kwasina mapolisi unozvibvunza kuti ko inga wani takambomaketa tikataura zvekuti vedu we torai mapolisi kana wakabva kuZimbabwe kwaya kuno kune COS uri kungokontinua kubhadhara ndiri kungopa vanhu linki riri easy rokunongobhadhara mari yako 13 pounds chete 13 pounds 13 ndio mari unongobhadhara uri kunoko ukatoita dambudziko ukatoita uri kunoko initi ikoko kunoko unongoya sineni zvaitika handika aripo takaindisira hama yake manje pangane Davison niyanga akanyefa paDavison akashaika akaenda kumushoko akatoenda nebody ndiye yanga main member wacho akana nebody akadzokata sana mpona zvakadaro vakatoziva vachijoina imba yose masters akanga ari kuno kwanga nemo mapolisi vakauya vakachinja mapolisi vanga nawo vakajoina zororo yedu abva kumushoko because yanga angasiri sure kuti ndoenda ndodini munhu akajoina last year muna September muna June pandakauya nchishanya paya munhu akajoina ipapo ndibvaisa murume wake ipapo pamurume wacho ashaika muno muUK ndibvaenda izvo zvakaenda kumushoko akatenda vana sisi vacho vakatozojoina hama dziri muno dzikatozojoina dzese dzaona service 13 pounds chete tikatenga ma 13 pounds akabhadhara izvi kubva last year guys June kusvika izvozvi mari iyo yaisviki kana 400 pounds kana 1000 pounds aipindi sviki asine kuda kuti mutemo wekambani akatoinda kumusha guys saka joina ima police guys joina ima police please tisatora tichinesana nenyaya kuti everyday unenge uchingoya kuseri uchingoti ndiri kukumbirawo mari yekuendeswa kumusha ndiri kukumbirawo kuti kwafiwa ndiri kukumbirawo especially team SA I know very much zvinhu zvakaoma handiudzigwi ndogara negara kuSA ndiyazvisa zvese kwakaoma yes but team SA tiri vanhu vekuti kana ukabata mari tinonakigwa zvokunakigwa zviya kana kune vanhu vanonakigwa team SA inonakigwa wedu ine mafaro ese asi usati wafara chitanga waningirira hanzi I'm paying 24 pounds nezororo muri kubhadhara how many packages my sister because it's 13 pounds how many packages are you paying mapackages chacho ari kuuya achauya iko zvino ane zvakasiyana siyana kuti unozochuza pauri kuda ari kuuya iko zvino apera kugadzirwa they will be coming soon tichikutaridza ine office kuti office yedu iri apa in case uchida kupinda mu office straight handitika manje tangeta kutokudza kuti office yedu iri apa takuitira apa handimaona right papo tapedza yedu guys saka musadinisa kuti muchikumbira nyaya dzezvimbazo izvi atiiti nyaya dzezvimbazo atiiti mari dzechedai mari ndandinayo andimbofunda kubhadharira chimbazo wangu ini ndibhadhara chimbazo tichatolengana futi nenyaya yemari iyoyo ndakuchimpa mari ya haichabudi ndakubhadhara chimbazo iri everywhere Louis even kuAmerica all over international ndakubhadhara chimbazo ndakuda Maria utanga kundiblock hanzi Davison ndatenda hangu sine like and relate varipa vana Irina vari kutokudza handisi ndoga ndikudaro ngazopamwe nokuti ndiri kumaketa company because ndoshanda necompany no ndikutokudza ichokwadi chiri paground ndosaka ndinoona kuti kazhinji kacho tinokuti joina kauchida unongojoina usingadi it's up to you handimaona chichagawo imwe yaunoda yacho iyoyo ujoine tsvaga yaunoda iwewo ujoine join police of your own yaunoda iwe joina police yaunoda right tapedza yedu ipapa ndika tachidango ndipudze pachikani chocho guys toenda kumasters guys chichiri kuitika hanzi musiya nene Kingdom Blues yanetsa Kingdom Blues ndikuiona zvangu mastreet imomo chiko chikumboitika zvinhu zvacho kuiona hangu mastreet imomo guys kwaita nyaya yenhingikiri iri kuitika yemastari naimi guys chii chikumboyatsa kuitika nenyaya yemasters ndaona hangu ndazotumigwa hangu maposta ameno vanhu vaita nhingikiri vaita ndofunga vaita 28 musa 28 vaita kuda vanhu 19 18 17 vakuitika musa 28 is there anything wrong now guys nokuti ndazona mamwe masocialite akuti vanhu ngavasa didi ameno vanhu ngavasa didi guys ameno imuri kuonawo sei ndinosokuti kukontrola vamweni ameno imuri kuzvonawo sei guys tungotaurawo hedu guys hatisi kutukana nemunhu kana kuti
tungotaurawo hedu because ndafuna kuti nyaya yemasters yatonetsa kama-street handiti munhu wese anongoda kungopiwawo masters masocialites acho handi zvakangotanga zvakaonekwa kuti zvakaitigwa hanzi msasunze banga paripa but ndikubika anona ndikubika anona anototarisa suka haanyanyi kubhaisa zvake haanyanyi kubhaisa guys vanhu vakatanga nestapa vakaitry ikaonekwa kuti yabudirira handiti masocialites aya ese hau ndakamatarisai anopinda teinai guys pafeya chako zvekwamwari chaiko chaiko masocialites ari kuti kwai vamwe vasapiwe garai pasi sit down and shut up siyai vamwe vapiwe masters vanoinda tena zvaunongoita uchiinda tena vanhu ndo zvavanongoita vachiinda tena kumapeji kwavo kuna umwe vanhu anotoya pana pasingaende kune mamwe mapeji kuita umwe asingatouyi pana anoenda kune mamwe mapeji handi kwavanotambire kuko kwangada kwakuita munhu waone kuti chokwadi masocialites anombokunakidzai guys muda kubvunzai muchimuka makuseni bhirizi nekuti munoenda social media nochina mutarisei torai chokwadi muchimhanya kusocial media muchimhanya ndikuenda kusocial media kunotarisa mumwe mutarisei hanimangeza kuti nhasi kwapostiwei chii chiri kuitika chinyuwani chiriko chii ndiyanaisa skiti kune skiti tekuti kudi because it's entertainment guys ipiritsi kune vanhu vakawanda kune vanhu vakawanda ndotoziva inini vanotorarama nedepression guys vanopedzera depression yavo inoperera pasocial media ipapa ndopa inorapiwa tapapa vanotori nedepression yotodaro anotokuza kuti ndinotoenda piritsi rangu inini social media ndongoenda kufacebook wangu ndongonoona kufacebook kuti chichikuitika ndotoswera pfungwa dzangu ndakabvisa pfungwa dzangu kuzvinhu zvisina nebasa rese handimaona ndoswera ndiriko ndosodzoka 10 time ndakutovata ndine makaona ndotoziva nodaro handimaona saka chakaipa chii panyaya yemasters hanzi inina sisimeli tikuisa star pati tiriku ezo handimaona saka guys ngatingotaurawo tinzwe imimi hanzi anoda kuita star pati ngaite it's selfish to try and restrict others makuita kunge you and exactly my point ndozvona ndichitaura kuti hazvichakodzeri kuti nokuti kana musingadi kusapota vari kuita regai ndozvona ndichitaura praga guchini kuti vanhu antivaisa madhesa vachiziva saka chirakwana 50 stars dzakeka aisa date achiziva kuti kune vamwe vanhu varipo musi iwoyo handika aisa date kune vamwe vanhu varipo musi iwoyo saka regai akwa 50 stars dzake vanongoshiyana handiti nokuti tikati tichi musaita muzodai takutoudzira vanhu zvokuita unoona mbinga dzisvikana dzaneta mbinga dzikaneta musi wayo anongotaura kuti haina ndionekeri mastreet simple haana mari anetawo homwe yake yave dry hana haungamushori because mbinga dziri kupa vanhu masters handika dziri kupa vanhu masters zveshuwa ndakaona holy creation achitonyora comment pane comment kutenderai holy creation kuti vaneta mbinga yes handika achitaura ndakaispend over 2000 it's a lot of money handika holy creation usazvipe pressure rega vaite masters avo if fu kuti wo hauchina mari handika yekuti ukwanise kuti ukwanise kuti uchavapa leave it my sister you are not entitled kuti ufambe chipa munhu wese masters uri kunzwa holy creation if you are listening to me you are not entitled to upe munhu wese fambe chipa munhu wese masters kana wakapa kana homwe yako usisina une chido chekupa but apasisina handika haisi mosha vakawakapaiwavakatoolaki haisi mosha kazvimupandidzire kana kuzvimupunyidzira kuti ndoda kuti unopa vanhu masters saka handichina ndozodai kuti unopinda muzvikwereti kana yavepo uchavapa masters anongoziva everyday one kana yavepo uchangovapawo handimaona malaife aguma kuitwei vanongoita malaife ndimazvona ndaona shuwa comment akachimotenderedzwa chinzi mbinga dzanoita nasisimavhela sinya uye vasitora kuti tipeiwo zororo vedu everyday muchingoti masters not marecho inobvepi vanenge vanoita zvishuwa sogaide point yekuti chinayo kuti pasana zangu akakwira chaina kuti mbenge ndakabhuduka ndikatosanza maspray atara point yekuti chi swag atara point yekuti vanhu ngapana nemadhesi hanzi holi ndiyakatotariswa aiwa mani kids vasikana musadaro vanhu kana asinga achiona kuti handichina kana anayo ngaasapoti kana asinawo haisi mhosva iyoyo guys but vanopa zvavo masters vakawanda asi tokumbira stapati yabrava vanoita page kwavo katsitsi stapati munhu anoita page kwake kana itsitsi stapati munhu anoita page kwake munhu anoita stapati page kwake nekuti nyaya dzemari dzine pamuromo munhu anoita stapati page kwake angofunga anona dhumemba atogadzira ningikiri atogadzira rake flyer munhu anongogadzira stap
Nikikiri page star inozi flyer yake ungokanda. Andi muri kuona. Simple. Ndozvingoripo. Handizi kuti funga nyunza yao funga za YouTube guys. Ndava pamwe ndikukanganisa hangu kuona ame. Because zvingatozomutsa mutauro zvikatozomutsa kugusanisa vanhu guys. Vanhu vangatozogwa nezvinhu zvisipo guys nyaya dzemasters asiri mari dzavanhu. Imari dzavanhu kai dzemasters. Imari dzavanhu. Hanzi munhu wese anodiseva kuita masters. Vanhu vachonzira diseva kuita masters vakawandisa. But imamudzire munhu kuti naye waita star party. Hanimona. Kana angodecide munhu ane page rake akangonomwa chipo angoda kuti ngofuma akaita page rake. Ndonomwa achiti kwanzi vana chimanga vaite master party pe masters nana Uncle Saint. Moti havasi kuzviona kuti pa masters. Vari kutozviona. Kana vatongora vanotori nevanhu vavo vanotizoita navabatsira pamacharity works iwaya. Kana vatongofuma mangwana kufuma vakaita star party. Vanongofuma vakaproducer ngike vatombodzipi. Vanofuma vakabuditsawo flyer avo. Vanhu totongoendako. Mona, vanhu votongoendako. Hamatombodzipi kunzi izodanei. Hamenda kuowa hamezvunguta kwa mastito makati kwai kumunhu wakuda kuvhiwa mari kune mauche inanga andizivi nango iwaichitagwa kwandodoko. Kuti ndezveshuwa kwa ndezvekunyepa. Nini wacho zvezvende azvinei swedu pano. Saka vari kuerera kuti taura guys ukuwo Tomingwa akanolike post yeumwe yakaiswa zura si yakaitwa kare hana kuindosa. Post yani hanzi Ed, wachimira ndiku Ed Messi. Buda udzoke Messi. Buda udzoke. Madimini isai namba. Isai namba. Kusoga ati gakupuwe vanhu vari kuAfrica vari kutambura. Nokuti vanonyanya kutambura timbotanga newe kuAfrica. Aiwa, munhu wese anenge achitambura guys, asi kuti mumwe afamba akanyora namba dzake ngikiri. Afamba akanyora nhamo dzake apa. Afamba akanyora nhamo asi anenge achitori pataiti pekutoda patambo famba akanyora ngikiri yake apa. Kuti muchura ndakadai guys ndatambura zvisingaiti. Hamboda. Asi vanhu vese ringotambura guys. It's just that tumwe anozotambura zvinoonekwa. Zvokuti vanhu vadatodza vanhu seti ndiri kutambura ndiri panguva yakaoma. But wamanga achitambura but chinyararire. Messi buda udzoke iri kuramba kuEdha. Buda udzoke. Number yapinwa. Talking for everyone, but people should be considered. You can't be doing it every day. People don't get paid. Magini zvani kutaura kuti you can't tell them to stop again. Let them do and get those 50 stars or 0 stars. As simple as that. Let them do. They know. Even when I say something wrong, that's zero. Kuti vana vana mari every day. Let them do. Kana vawani chongoona kuti pabuda 50 stars kana kuti apana star abuda anzi simele amuna chi star button chiripo chi star button achina kuchita on chat chiripo chi star button it's not activated chat chiripo wato naika ndanyora tu master chiripo chi star button chiripo sezvakati ndakatukirigwa nemwe ndakauya pane pane vamwe vanokauya vakaniti kanzi imsineni manga muri kwaLulu hamunaenda kuse musina kuenda kwaDorini. Guys handimanikidzi kunzi ndakwanhingera kuti ndakwanhingi handiti plus it's not like competition kunzi nokuti wamboenda kwanhingi ndakwanhingi no isu pano padiaries hatina zvefamily hatina zvokuti tovengana nefamily yakati isu pano tinongori vanhu vevanhu madiaries tingori vanhu vevanhu tinongoenda kwese because that's us. Handi muri kuona saka vakanga varipo kwaDorini kokoko vachiisi hyper vanhuka ko muri kuvasore Dumepi was there akarepresent the diaries. Dumepi was there representing diaries. Isatiri kwaLulu kwacho ndakarepresent diaries. What is wrong with that? Avadhuri vakatondivinga tu vasikana vakadzi munikira vanhu tinogara ndichiona pano shu mangwari mari kuenda kwaDorini. Come on, mafamilies ndeenyu imi guys ndimuita zvemafamilies ina nditi zvefamily. Me I don't do families. Makambala chikuta ndiri family ningiri. Muti pama families ndimita many family akati I'm not a family. Ini kwakuti ndinongopombera. Kweto chakanaka ndinopombera kweto chakaipa kana cheka dai. Comment kwa zvinoita mutauro nongozvinyara ndakandida kukomera ndokukomenta. Hello dear. Hi Susimeli, how are you? Muse how are you? I'm alright. Ndandongopindura obviously Swaga was all over Chita List and all that, but anyway mununga ite zvanoda mbinganga dzite zvadzinoda even vanhu 20 wakaita even like that day zvamuri kutaura munhu anongoenda kwaari. Mira, hold on for a second.
Yeah. Anyway, that's okay. So yeah, 30 minutes. Okay, cool. Second, ndoda kuti inyaya inini yazonyadzondibata izvo zvekuti vanhu vari kudiaspora vari kueurope ngavasapiwe ngatitange nevari kuafrica because avo ndowane mari. Do people know how people are suffering? Yeah, isusu we relocated from South Africa, and yeah, do you know how? Yeah, they don't. How better our lives were in South Africa. We had yards with big houses. Oh, yeah, Europe, crammed. You're trying to make it work. You sacrifice the little stars you have worked on in Europe just because we're sacrificed. Do people know how much we appreciate? If it wasn't some of us, and I'll speak for myself, if it wasn't for load shedding and stuff, I would be in Africa. I would do anything right now to get the pounds that I get, but be based in Cape Town or Joburg. I know I'm going to get a better house. I'm going to drive my better car. My bus, my train is Europe kwacho. Asi vanhu vari kuti ndokune mbinga ko alright kana tiri kuita zvembinga ana weeknail nanana havagari kuafrica here. So why are you saying kuti vari kueurope chete ndovane mari vari ku? That was really rubbish thinking, and I think that's what put a lot of people off, despite hake kuda kuzotonga vanhu. Alright, let's not mention name, but I don't think it's the right mentality, guys. Whether you're in Africa, whether you're away, everybody entertains munhu, and then one vanoisa masters vanoenda kwavanoda, case closed, no matter the location. Ko one wakaita, I'll mention one name, like Anasisi DQ or whatever. She helps one ari Europe much, but then she also needs help. I'm not feeling well right now. I would also appreciate one wakambondi a bit to help me. I'm going through things. I need to be operated and stuff. What hands Europe the funny part is DQ asana mbona munhu akauya achiti DQ arikuisirwa Rainy Masters because she's one of the people akapa vanhu masters. DQ masters na DQ pasina kuisa masters depano padiaris. I know she has never, but if my person DQ aisa zvandaitoona inini aitonzi mbinga muchito kuti mbinga muchimugwirana because aisa masters. But I couldn't want to got little picture flyer to stuff. But she mentioned that I'm not feeling well, I'm not going to work. Do what? Hey, no, the only person I'll stand for Ndodo in this one, I'm not trying to say names, is to say go join my life Maneru, and then Ndodo this time and Skita and Nasmaneru join qua DQ, qua Sylvia. I think it was last week. And then that's the first time I knew about it because I did things with Nyanyo Guya. And then we all gave something, we all gave PayPal, and then I didn't even know what it was about. Ndo pandakatozo dzidza no achitimi mukadzira ipa vanhu vakawanda. Iso zaruti msana ngumbo rangu chistikatomopa ma PayPal tikadi because of that. Saka munhu noita zvaunoda, but let's appreciate everybody, not kuda outside out. We are Africa, we are Zubatsra, and we are not driver Benz. Why? Smell right. Who are you? Can I smell what and don't join the advice you give other women? That's motivating to me in a depression. If I want. It's not like, hey, just because we are not there, do it. So I just wanted to just mention, especially point out to Europe, most of us, and I'll speak for myself, number one, my life was way better in Africa, and still is especially no flyouts okay. I feel so happy. Not stress so people don't get it wrong. Some of us left a lot. How can you leave a beachfront apartment to come and stay and share a room? End up and down toilet Europe. What the hell are you talking about? You know, people are crazy. So, but anyway, that's it. Yeah, I like what you're saying. That's like what would you know what, ne? I think we used to you know we used to have that mentality when we were in Africa. Because team Europe in most of them vano simudza maoko vatambadza maoko handiti vachipa vanhu vari kuafrica time iriko. Saka the way yavaipa vanhu vari kuafrica, the way yavaitipa tiri kuafrica, we used to think kuti no mari izere, mari yacho inongouya easy handiti pavaitaura kuti tiri kushanda kuti kuda kuti vhara unongozivawo zvekuda kungodemiyaya. But now that you are on the ground, now that I am on the ground, daita zvitaura, I'm not saying wangosikopa live iyoyo. I said it pane imwe live musuno inchiti guys vanhu vari kuafrica mukaona muchipiwa 10 pounds nemunhu ari kueurope, please appreciate it. Because kunogona kutore mari yeumwe munhu ye1 hour rese akamira musana uchirwadza.
It's just a country like any other country, guys. South Africa, chari kuti South Africa iri better. Magi haasi kureva kuti iri better in terms of mari and zvimwe zvinhu. my Munhu akabva God. kuSA, Magi, kana usina kumbogara kuSA, you will never understand, my sister. You will never understand where South Africa iri better. You will never understand. Ine kunorwadza South Africa, but zvizhinji zvachonaka ine kamwe ka life so kekuti unongofila kungoti no man, I'm just as free as a bird. Wozongofunga kuti but ndokunongotugwa panapa ndikafa. Exactly. Chete, but ine kamwe ka freedom kasimo muno. Andiona. Ndoda kupindura kufa tsitsi uyu uri kuti hanzi wakabvirei. Did I not mention, for starters, some of us work remotely. By the way, I actually work for Facebook, but I needed to be here because of load shedding. I came 2 years ago. It was because of that. And I said it, Pano, I have not even let go of anything I have in South Africa because I feel better every time I go. Like now, I'm going to go home and just be in South Africa and Zim and whatever. So I did not say better in terms of Kutanzi offers. That's how I want load shedding and things like that. But for now. Plus, a lot of things, honestly speaking, a lot of things are changing in SA. But kune munhu anenge aine mapapers andiona chinhu chisingagoni kuchinjika muSouth Africa, crime. Crime haungaiticherevemo vacho vanofase uku munozviziva. But I think kunyaya yekuti vanhu iko zvezvi inyaya yekuti vanhu vari kumhanyiswa andika and kana usina mapepa you are limited. You are limited kuti uite zvimwe zvinhu zvizhinji because mabasa acho and everything vanenge vaida mapepa, but kana uine mapepa chaiwo uchinyatsopinda mubasa uchigonera wezvidini aiwa unenge wakagara kakaamerica kasiteti karimo so. Don't. Sorry, I'm not meaning to kunongedzera tsitsi, but that mentality wakabvire. Did I not also mention kuti currency? Most of us stay here because of the currency. I was in the same role in South Africa. I was transferred here, but I won't lie to you. When I was transferred here, they tripled my money. So if I could get the pounds, not that one even percent. If I could get the pounds, Mafunda, I was in SA. Now I'm regretting currently. Most of us who came here from SA regret it. I said it. From South Africa. I'll do it in a heartbeat. I say that to everyone. People know that. The this swag had good intentions but delivered this message wrongly. I've never been to SA, but what I read, I can't survive there. You can survive it. Just try to be there. And just go and experience a bit. And Europe in simba rako antika mariripo because unoshanda marunengo nayo unoshanda marune wana because ungochenda kubasa antiona mariripo zvasina nemunhu ari kuSA kana usina mapepa hauna basa andiona kana usina mapepa hauna basa zvakunokumangidza kuti unopinda pai mumakitchen and we all know kuti makitchen anorwadza anoona anorwadza makitchen kunzi umuke uchinzi cleaner mbogozo wachogozo dini zvinotorwadza guys pafair chaipo but uine mapa uchigona kumukira makusana uchidai kuchinzi one izvi zvana crime zvakuna pafair chaipo aiwa hatidi kunyeperana edu guys because unoita kunge donkey guys unoita kunge donkey unoshanda kunge donkey nebhazi ndakavhunduka first kati South Africa. Okay, I'm not trying to shut off as kune makombe stuff, but inotoita lifestyle yako. You know my young brothers vanenge vasingazvinzwisisi vaindiita video kuti uri mutreni. What's going on? Because obviously they have that mentality. But when visitor South Africa, yellow train, oh my God, like, like Cape Town, things like that. Then you just tell them, no, it's the lifestyle here. That's how it works. But it's really different, guys. Awanike mapepa. Awanike mapepa. Anti vanosaga sima paper. They are igadzirika de munhu isanawo. Because Zimbabwe tinogona kutsvaga mari, Zimbabwe rinovasila rinomhanya bepa racho pekuru wana haripo hapana haribudi. But kudhara haro raibuda izvozvi zvadifficult obvious nemanyu zvakungoitikawo kazviya zvemanyu parliament and all that zvakunetsa. I'm sure arubvunza about South Africa handiti because kudhara pepa haro mastreets waingodi then but now anyway guys mirai ndikudze vanhu vari vamunoona vamwe vakauya vave nemacos kunoku vari mukiye vanoita zvedomiciliary guys vapei sando dzavo vanhu vaya
misana iyi yakaparara, inoparara misana iyi. Guys, haisi nyore kubuda mumbana 5 vachienda kudomiciliary ka. Andika vodzoka mumbana 10 usiku. Anenge achingodriver from one house to another. Musaka unopesera kugwadza guys. Kudriver kunonakidza asi kunoda zvine limit. Inini actually kunokunini I prefer bus than mota shamwari. Kubva pane kapuwa matiketi angu akandigwadza strika yandikabhadhara ka basi ndikuona kuti riri nani. Bhazi riri nani sha. Bhazi iri nyani. Hanzi even ku-USA zviriko. Hatizozivi tichingoti chipamukuda kuri nani. Handizozite chingoti pamukuda ku-UK kuri nani ko zviriko kwese saka zvakangofanana. Handi munoona. But munhu wangu adona. Tutora ndoga. Munhu wangu adona. Munoona. Saka guys pakaipa anga adona. Pakaipa guys. Ndasaka mutora ndega wadona. Ndikascrolla up and down ndinongona ndabviswa ndo zvainoita. But I wanted to say, oh my God, guys, US even worse. But you know what? Vanhu vanozongoti munodaro noti muriko munotravela guys zvionerei. People will tell you Rutendo, and if she can, she'll tell you it took a long time maybe to settle. Especially ukaenda usina tot kutransfer nebasi kana kuti uri kunotsvaga from start. US is even worse. Because zvekuzotanga kuti asylum itorimwe hora, then healthcare yacho hakuna futi iri stable. You need to have thousands to be able kunoku at least UK pa healthcare even uri asylum seeker or ever unogona kuwana, you know, you can be helped if something happens to you, things like that. US guys, just look even on YouTube, look at the homelessness mu Hollywood pa walk of fame papa ona kuti paside pane Risi ndakapaka pa parking area ndakabuda handikuona ndisingazivi kuti you have to pay first before waenda. Ndakabuda ndakapaka ndakaenda ndakazodzoka ndakubhadhara handikuona ndakubhadhara pepa yandobva ndangubhadhara saka ndakatokonzerwa nasina kubhadhara. I like CT's thing. That's what I also wanted to say, but I didn't want to be harsh. Guys, let's also upskill ourselves as Zimbabweans. Let's also try. In Indaka's one, of course, unos come South Africa much and it. What I wait at that my kitchen, Mambotara Canare Mumba. That's not your guys. That's not your ceiling. That's not. Chingwe toka na BI course. Panandino ziawani mkazi, one of the big healthcare company muno. I told Rukam Saloon ku Randburg. For about 15 years, akatanga kuzviitra madegree ake from 1 online. Akaguma uya kunone iyo yakaita domiciliary iyo. Akazviitisa masters ake akatodzorera vana iko akawanza iko South Africa. Vana vake tikagara nawo for 2 years achiconcentrate kuzvi upskilla mabhuku ake. Izvozvi she owns 8 care homes. Now she's always in South Africa. You guys upskill yourselves, and it's not only about care. When I got COS story, because it hurts me Zimbabwean women. Like if totally I'm out and then I meet a Zimbabwean woman, everyone is shocked that you are not in care. Guys, you can be in IT. I'm not trying to say I'm breaking, but you can reach things you never know. No, yeah, even came much, but upskill yourself. You take a data science course, you take a BI course. I work for Facebook right now. I was working for Microsoft and Amazon before. Amazon brought me here for free, everything paid. Then I got in there. Just upskill yourself in a free online course. Free, you don't have to pay, guys. Mentality, kola. Rega tichotaura, rega tiudze edu vamwe timu redu kuAfrica chokwadi. Timu redu rimwe diaspora rimuno muchitibetserawo patikuraska uritibatsirawo. Andowana. Mentality yatina yose maZimbabweans is pakataugwa zvemaCOS, everybody thought kuti COS nderekecheti. Don't mistake yatakaita. We thought kuti ndezvemake. Indakazodziva kuti maCOS aya ari kuti ndemaCOS akawanda. Ndatozoonavo vamwe vavatogone maCOS like ini nangu murume. Handika akatopiwa sponsorship nekambani yezvebasa rake ari kuAfrica. Ndakamboseka nevamwe vanhu ndikanyara kuti zii kuunza murume kuzota care. Not say a thing kana kuti nditaure the plans that were there. Ndakangoti hakuna basa kuzozona kana asika ipapo. Hanimona. But musanzwe guys, maCOS ari pakasiyana kuno. Hanimukuzwa. Kubhucha, kucheka nyama, kune COS. Roto kubhucha kuAfrica kuno. Thank you. Kune COS. Iwa yana kia chakazodai piyana westu. Hanimona. Shamwari yangu ndi murume wake akauya ndi IT technician akahaiwa nebank
akapiwa COS nebhengi ndi-IT wemubhengi akauya ne-COS re-IT. Kune vane vakaenda kumabhazi, mune mudhayanisi wangu murume ndimakanika anogadzira mabhazi akauya ne-COS. Ma-COS akawanda guys, harisireke chete, musavhunduke ukawana mukana wokuuya musavhunduke muchiti muchigoenda murume agozoenda kuke sha iwe uya uende kuke murume wako hamboende kuke kana icho netrade ka mabasa munomu atorimo. Ende mina ndikudze ndichakutaridzai musi wamanje muchaona something manje muchaona something handimaona muchaona something mabasa vanongoya kwanainetrade akanosvika chingonopinda muno zvokunzanza kuna mabasa kuna vanhu vemuno guys musanyeperwe vanototonga kutotora zviri ferre kukaita kaindita pavakatorwa vari kutorwa vanhu vakawanda. Munin'ini wamurume wangu akauya neCOS recarpentry anogadzira makicheni iwaya matichi akauya neCOS recarpentry ende zviri kutofaya handimupona. Saka maCOS akawanda makapenda ari kuZimbabwe tsvagai handimaona musabvunduke kuti kwanze murume kuenda zvemadhodhi. Ende kana tichitaura nyaya yekuti dhodhi panotogonzi dhodhi pepa guys tinozonyatsotaura nezvekuti tinobva tavhundutsa vamwe vanhu kuita kunge paunenge uchingofamba unongosangana nedhodhi ukangoda ito munhu atodhodha guys dhodhi haungorioni pose guys. Ende ane ruzivo hangu panada kutaura here apinda uyo vangaomboda kudii taura hapo makadini kumadzimai tiri raiti murisei aiwa tiripo. Nyaya yamuri kutaura yekunakidza. Pane 2 dzamataura dzemastars idzodzidzi nemacos zvakaoma. Saka imimi makauya nemacos nini ndofunga kana ukauya wati chemberei kuadhirasa kunonetsa vana maona manje asi anashakira because mwana handisi muri kuona zvandiri kutaura. Shakira akawana basa akagara pamusoro peshop isi takauya tichigara pamusoro pemashops tiri kuma19 years hautombonzwa kurema kwazvo because kutanga upenyu maona. Asi ukauya manje wambogara ana sisimeri vaidhiraivha marange rover nemadiscovery mochizoya muchinzi pindai mukarumu kakadai zveshuwa zvinokuremerai zvanhasi kolaka ndichifunga kuseni kuti shuwa ndoita kuita kugodzwa tichipisana mupaseji mubati ukati zvamataura you 100% right kola because vana ava ndakavati tomboshaya kuafrica havadi kana kuzviwa havadi kana kuzviwa. Shakira akanzenda kana kupi obva angonzi karumu kari pamusoro peshop panenge paine machibasa anogara comfortably kwaari inenge itori freedom ari kutotanga kuexperience life and then she'll move on from there. Asi kana wati kuri aiwa zveshuwa I understand your pain kuti munorwadziwa certificate of sponsorship isusu takauyawo tiri vana vadiki munomu saka takaadjusta. Saka kwatiri depression yamunotaura inini ndogona kutospenda kana the whole week ndisina kana munhu ndasangana naye maona. I work from home ndakaenda kuTesco ndodzoka ndoenda kumashops ndodzoka ndokutofamba kana ndakatotaura nemunhu ndatofona pafoni kana kuti ndajoina live saizvozvi asi ndakatojaira mapati unotoenda nenguva iri kuroku zvinhu zvaizvo zvekutotaura kuti umbozvifunga paunozonzi handei kana kuti chirotongoendawo ipapo but ilife yandakatongokurawo nekubvira ndiri 19 ezvino ndakutosvika kuma50 but for you guys I understand your pain of which for me maybe ndakaenda kuafricawo kuti ndinoadjustawo struggle kunetsai ndogona kustruggle saka ndo zvandachida kutaura panyaya yekusetla munomu but you know kazhinji munhu unosvika unotanga nezviripo tese takatangira kudomiciliary ikoko takatambura takashanda takarwadziwa nemusana isati kuti tichishanda kudomiciliary care uri kuenda futi kunoita chambermaid kumahotels uchibva uko uenda uchinonoita uko uchidzoka uchingodai paunenge utori off hautombobudi kana magumbezi nekuti mwiri wacho unenge usiri kutombogona. Asi zvinezvo takazobvawo ipapo taane mabhizinesi takushanda from home handitombo kubuda kwacho kashoma ndato comfortable
saka with time life yacho inozochinja haingorambi ingori papa. Yeah, we understand that those onesa munhu ari kubva ati just because you're in Europe everything is okay, so you don't deserve kunema entertainers worry based kunoko. Kuti look at what you're saying, the change that people adjust to, even vakauya at this age, look at what they're going through. Like you're saying, it's like you years ago when you started, imagine munhu ari kuno, then umwe munhu oti no, because ari ku Europe they don't deserve. So that's that's what we're trying to say. When you start, or kana uchiri mu phase yekuya, even uri kuno, even wangwagara, not everyone has managed to open a company. Everyone is still, everyone is struggling worldwide, and my bills and rates have gone up for everybody. So no one should be judged. Kuti location ya uri means you deserve or you don't deserve anything. You deserve. And maZimbabweans acho ari muEurope takasiyana siyana. Zvandiri kutaura kuti tapane imwe level. Handisi imi muri kuma 11 pounds 12 pounds an hour. Vamwe vanenge vakuma 500,000 pounds a day. Maona. Saka kuisa vanhu vese kuti vanhu vari kuEurope moiswa mubasket one, it doesn't make sense. Hazvichandi kora mutaura chokwadi hazvichandi guys. Ini handogara ndichitosekwa pana pane murume wangu asikana ndichipera kwemwedzi konzi mai mwana mari yenyu isa henyu muti muone henyu kuti moita chii, ndo nditenga hangu grosari ndonyara handimaona patengachoda kuti mutaura chokwadi because vamwe vanhu vatisetile munhu anenge achiita kuma 1.5 a day handiti iwe uchangouya unongochiita 1.5 pamwedzi. But zvikutovaya aiwa. Saka pakudeseve apa vanenge ana madhumbe of course they deserve, asi munhu akaitawo seanenge akumberi koko munogona kumbonoti kana lese ndopa hangulinda as an example, kana anamai mazove vanhu vane mabusiness macompany, vanhu vane dzimba 3 4 5 muuk muno, aiwa kana maakutaura ivavo tinogona kuzvinzwisisa, asi kana muchitaura kana kuti madhumbe togona kuti no, you know. But another point ndeyekuti munhu kana aine page rake ane mafollowers ake, inini ndogona kungokublessa even ndichiziva kuti utori nemari yakadarika kudarika, because you are entertaining me. Saka kana dai pakaita vanhu 20 kana kuti vanhu 10, inini ndine nditori nevanhu vangu vande ndichitoziva kuti sisimeli vakaita star party, ninga akaita star party ndo vanhu kuenda kunokandira, vamwe vese ava ndee ndisina hangu basa nawo. Exactly, unoenda kwaunoda, even unoenda kwandinoda, unoenda kwaunoda. Pana tanzi kora mune makore mangani muri kuUK uko hamuna kuchinja accent. Oh, okay, by the way, so I can change my accent. I can change my accent if you want me to. Exactly. So kana tiri pane vanhu vepaZimbabwe tinotaura pachiZimbabwe, but if I want to change my accent I can actually change it with no problem. Even ndosaka like even now kana uti ubatsire kana ukati unopera simba ko maonere comment yechu sisimeli asi Father Darius vakati yedu is a drop in the ocean here. Kwaseka wawo ndizvizera rediwo ndizvatinazvo izvozvo zvikutofaya nai tingateedzere nai tingafananidza ngoni dzatarubva ini am satisfied zvikutondifaira independent woman pamberi zvikutondifaira because I don't have to never ndinovatisa plus ini zvakakwela ini ndisere mhasa ine chitengesa nhasi kana ndine maodha angu opa ende madhaya dzidambo kutenda iso support yamunombondipa soka kumafuta angu chaiko chaiko aiwa mwaka kutirei zvakanaka asikana nhasi ega ndandine mwana wangu mudhaiza ngomuka makuseni handotengesa nemakamfotas ndomuka kusaka simili akataura neikamfota ndomuka 3 months back ndobva angoenda ndona saka mai vati vakazotenga mafuta handika vatenga mafuta ndobva mafuta ndofunga yatsokuvarovera bhobho ndobva mwana choti kinati mai vangu simeli ndoda mafuta muzati azotenga mari kamfuta plus mafuta atenga 6 ende zvatiri kutaura izvezvo zvokuti sisimeli muchangosvika handiti just because mukuita support work doesn't mean kuti that's what you're gonna do or upenyu hwenyu zvichachinja panenge pachichinjawo mavhisa enyu maopportunities anenge achibuda muchitozochinja motozotanga pamwe ndi muchatozoita make companies muno manenge achitoita mukurumbira. So kazhinji anenge ari mastepping stone aya ekuita make jobs aya stepping stone yekuti wangopinda then zviri kumberi uku ndimwari anoziva. Stepping stone
stepping stone unless kana munhu ukada kugara uri papo but unogona kazhinji kugara uripo uchingokwira its aiwa tinogara tiripo pamabasa pedu patiri apa tinotogara tiripo umboramba uripo pakambani zvako uchifamba zvako nekambani ichikura uripo like kana ukangwara handika vakangwara guys vakangwara makatotanga kuverenga ndofunga its 80 pounds kutanga papa yanga nespecial macompanies ari kupa matrainings 80 pounds ekutanga uchiupgrade handimaona uchiupgrade saka vakatongwara vakatodii takatotanga tatove kumalevhel mamwe tichienda takadaro yeah study go up munoti hanzi kola unotaurisa whatever upgrade ndiyo upgrade takatotanga todakutokompani kwandashanda ndoda kutomanaja kukambani ikoko chete ndokwandenitoritomaneja enditoripo pakambani kako nditomanaja ndokwandi kutoenda ikoko kana makumanagement uko mune matoko mari hombe yes mukuita malevel 5 chichi you can target that ukungoenda 6 months dzako 6 months dzako watopedza watopinda mune level yechitu 6 months wapedza watopinda mune level uchienda wakadaro guys usangogare ende temune ewa mataura zvakanaka kona mataura chokwadi chizere chachicho mataura chokwadi chakanakisa taura chokwadi chakanakisa ndizvozvo but pamastar pati apa aiwa ini ndine nditori nelist yangu ndotozoti kudiaries kuna nhingi vamwe vese ava handiko saka kwandine ndichida kungoenda ndinongoenda whether maita 20 kana kuti hamusi ini ndine ndichiziva kwane ndichida kunokandawo masters angu kwandinoita 10 ndonachitaura zvona kuti munhu anenge ane vanhu vake vanhu vanakanga vachiziva ina ndakanamboita starpat handina kana flyer starpat kana mbozvifunga zvokuti starpat but ndakatozvifunga ndine timu reku rangu nepadhari kuna msmed saka kana tinouya tiri kukanda kwamunenge makwira kwakatoya tomoti kandai tokanda masters takatomirawo yedu I'm like kuti hapana patombogona kuzokuapreciata ndandisandozvifungi pandatoita timu rakatoti titori chikwata takatoti toda kuvhura kwai toda kuvhura chikaita toda chiclub chedu here or something amen kuti tikange masters anomaona ndikati ndandisina kuzvifunga but anyway tichazoonawo pamberi apo tichavhurawo masters tichaitawo masters edu wori anoona but dzamatombori mugore dzangu dzemasters zvazvisimo ndishoti kuna radhimedi itai masters tiuyewo tikwaipei if answer what in-demand skills or course can one do besides care work? Like I said, tech, you can never go wrong with tech. You can never go wrong with Kunoku fintech is big. UK is actually the hub of fintech because tech Kunogono Zendonana Island, Kunana Germany, it's big there. But fintech, like financial stuff, okay, the project management in finance, okay, the basic like accounting, unopinda ma company akanda ma startup akawanda kufanda. But I think equal an accounting uno mu UK ka unengone disadvantage hombe chai. Here you never go wrong. Na ikola ndofike pamoda kuti no, you never go wrong. Hariwani ashayikwe chero zvita sei. Ashayikwe. Be it domicile, be it supported living. Ashayikwe be it care home. Ashayikwe inogara ripa demand dzakawanda ende azvitoiti malive ina zvongotipenda newe. Besides anything to do so in care kune other things you can do. Anything to do with health. You will never go wrong. Hello? Whether you become a nurse, whether you become a doctor, yes. Kana vanoita kuma x-ray kuya kana kune mabasa akawanda. People in Africa moda kuti imboudzawo vanhu apa wagoni pauya imboudzawo vanhu kana kuchinzi care vanhu vari kuafrica vanosora basa rekare vanoti rakashoreka ndokumbura kuti vaudze kuti mumakambani makazara varungu mabritish emuno makeara tinoshanda navo vaudze ndo vakatowanda kavatori masenior care vazhinji vacho ndo mabasa especially kana makambani evarungu mamwe yayo kune kwakatozara ari makeara varungu arisi basa rinoshoreka basa rekare kungoti chete tinowanza kuisa doti pamberi ora joina alright aiwa taura kuvanhu vakateerera taura alright it's fine. With regards to what you were talking about, Kuti, every time that they hear Kuti UK, the first assumption is healthcare. But that's not it, and that's not all. What I would encourage, especially and who are just leaving high school, going into university and things like that, is, these traditional
occupations dzatakakura tichiudzwa, being a doctor, being a lawyer, accountant, etc., etc. It's good. However, if you're looking for, long-term goals for a child, especially if you want them to move abroad, a doctor, yes, it's fine, but you realize that the market is saturated. Yes, we'll never get to a point where we don't want doctors, but the competition is a bit stiff, unlike if Manaka a trade. I remember when I and in my head, I thought I knew I was a young kid. But now I'm in the UK, I'm working as an engineer, and honest with you, now, after looking at it, don't go to, yeah, I think I kind of dodged a bullet there. So now I'm just saying, Kuti, allow your children, Kuti, ngaite my trades, ngaite carpentry, ngaite technician, ngaite electrician, kana kuita imari, vanogona ngonoita ma-apprenticeships because izvozvo zviri free, vanotobhadharwa vachidzidza. So I think it's a really good path to take because neno ndakatoita apprenticeship. And then to those parents who have children in the UK, Vasika an age, but you're not sure what you want your children to do, you can always send them to companies as well to do my graduate programs or my apprenticeship with those companies, as long as they're like 16 and above, or was it 18? I'm not sure anymore. But they can always do that as well for my companies. I know for certain where I work, we are taking this thing called, what do they call it? The hiring 1,000 Black employees a year, something like that. It's like a thing that they were doing because of this whole diversifying and things like that. So yes, it might come off in an umbrella that is kind of crooked, because for me I was like, what the hell is this? But it's an opportunity because they're acknowledging that yes, we're now living in this world and we all have both Black and white people in this country. So if you have your child and they're interested in anything trade related, which I really believe is a really lucrative market, when you go apply after the even my apprenticeship, they can apply for those things. So I just wanted to encourage, if there's a child who's listening or a parent who's listening, please don't shy away from things like that, because dormant trades that you know, vanhu vari kuenda vanhu vakaita magesi, ma-electrician, ma-DPF, ma-diesel plant fitter, and things like that. So encourage your children to do that. Vakauya kwamuri with those ideas, don't think they're out of this world. As long as mwana achida kuita izvozvo, even kana asingadi, you as a parent, you can always direct mwana kumuratidza kuti izvi zvinoita, izvi zvinoshandika. And on that note, tiriko maengineer kuUK. Kana musida kuuya, uyai nemadegree enyu emaengineer. Hakunzi kwemakeara chete. Akanzi hakuna, you can never be an engineer. UK azviiti havatori. I loved it also and I kept quiet. But my engineer manje muno manototogwa and unoita kuonekwa neatanga. Unoita kutatsa wega kuti company iri kundipa mabenefits ari nani, iri kundipa zviri nani ndezvipi, iri kundipa chine chi. Unoita wega kutsvaga kuti iri kundipa chine ndikandinde uko. Kwakamira sei, and munoshanda zviri flexible guys. Ndingakuudzai kuti iwe zvitogwa nemwana yeyu ivava vanoshanda 7 to 4 kana kushanda 7 to 4 zvakari kumbani ngatopedza guys mufunge. And the Monday to Friday weekend havashandi unless it's overtime. No. Vanenge vachiti hanzi tauya tiri ma-health and care workers, maybe it's just a way yekupinda. Yes. And then your husband akaita a trade. Musarambidza varume venyu kuuya kana kuvhundukira kure kuti iye achauya achienda kunoita care. Kana ane trade yake anouya achitoenda kupi achienda kubasa. My husband came like some time after I had come, and then when he got here anga atori ma-offers more than how he could split himself into going to get a job. Yes. Because they all wanted him. And once he got to the place where he felt kuti kuno save my needs zangu the best, vanga singa offer sponsorship, but recently
they just started asking him, Kuti, how do we go about sponsoring you? Because we don't want, unonati kana uri dependent, une freedom yayo kuti ukabata apa kana ukanzwa kuti hazvisi kukuitirawo simba. But kana ukange wasponsor, they kind of have this whole new, like mamwe macompanies ane materms ekuti ukasiya in the first 2 years maybe unochidzosera mari yedu yekuita kusponsor stuff like that. So like kana wakasponsor necompany, it's sort of like vane kakungokuita kakuziva kuti uyu munhu wedu. So that's what the company was trying to do. Company would ask you, where do you see yourself in 5 years in this company? Then you can go out to I'm seeing myself growing in a company and opening like you are and doing what and the chakanakira companies where I know I am engineers what they do and kunzo kwang kwandakaita unoenda kunyika like let's say company and is like ngoti company kayaba vepana pantika company ine iri kunyika dzakawanda and kukabuda post izvo kune post yakabuda ku Germany and vanotanga kuti mukati momo apply post vari mukati if you want to go to Germany vanokuenda vanokusapota woenda zvese kana uchida kuenda kuAmerica kwabuda post ikoko vanokuendesa because it's a Switzerland company based and kana kwabuda kuSwitzerland ikoko uchida kuenda handika unotoenda kune vakawanda vaipita vakanzi vamwe vakanga vabva kuna Poland vakatodzokera nyika kwavo company because ikoko kabuda mapost vakaendera ikoko so you see vanhu vanotaura kune opportunities iwayo voenda. Yeah, but kunogare makaziva guys vanhu vari kuAfrica kuti kana muri kuda kupa vana venyu makosi handika regai ndigarenda kuudzai madirty jobs amnoti madirty jobs kuya kuSouth Africa kunokudziwa anobhadhara madirty jobs musaise kuti mwana wenyu aite basa remuofisi rekusunga tai hakuna basa ranenge achiita mari anowana iwo mabasa ekusunga mataya ndiwo anodiwa nevarungu result vanokurumidza vati vamatora ivo varidzi venyika and then aya achona atinoti madirty jobs ndo havasingadi but anobhadhara manje so as a result iwo une dirty job qualification yako unokwanisa kuwana basa quicker than uyo anosunga tai yake akagara kuseri kwedesk nekuti anosunga tai akagara kuseri kwedesk uri kukombita kana kune mabritish cv vachizotora mabasa emaoko yes mabasa atinofana kuAfrica regai ndikudzai difference manje pakati peAfrica neUK neEurope kona kwandakaita kuAfrica tinonzwira tsitsi vanhu vari pamarobots tichitonova chikafu nokuti vakusora vari parobot anditi anenge akamirira basa rekuenda kunoklina yadhi yemurungu anenge akamirira basa rekunocheka miti hande kunoita landscaping animona ndoranenge akamirira right the difference nekunovaka builder the difference is kuno kumanje basa iroro rekunovaka iroro nekugadzira landscape kugadzira yadhi dzenyu rine mari yakasviba guys unoonekwa neatanga rine mari autombosuri uchimirira kana kuti kudi kungokanda CV yako ngodai so 2 minutes kudai so handimaona kungokanda ndikiri CV kudai so unosora watove nema-offer 5-6-7 kune ma-agents kune anodzi ma-agents akamirira vanhu pamasites emabasa apana natotal jobs indeed what uchingoita CV yako ma-agents vanouya kudai hanzi what they do is vakakutsvagira basa kuenda pakambani vanopiwa 5,000 necompany handi muri kuona kana uine trade vanopiwa 5,000 necompany saka uchingokanda CV yako ukangoona CV iyi munandi hanimona vatofona uri kuda anenge atori nelist yemacompany ndine macompany akati ndine malist akati ndine malist kwakabasa kwakati where are you comfortable handiona nditokuorganizira interview izvozvi utonzi kwangototi handisi kutomainda utoona email ndipe email address email atouya yendikiri yeinterview totoita interview kana kuti unokwanisa kuya paside kana kuti totoita interview ipapo then wozodiwa kuside and stuff like that saka madirty jobs aya anobhadhara guys amusatye kuvhunduka hangu chandichatsaura ndisati ndadonha chisimeni izi veduwe ngatifarirei kuita malinkedin profile ukaita profile yako palinkedin especially ine hangu ndinotaura ndine bias yeengineering because ndozvandoziva mukaita maprofile enyu palinkedin trust me izvekuti handizonotorwa uchitsvaga basa especially if your profile is up to date rakanyatsosimba ichinyatsoona kuti izvi zvakamira so trust me mabasa anokutsvaga kwete kuti iwe kutsvaga basa and I know it might be difficult usati wapinda munyika but trust me pane pamwe pekuti unotongoona kuti apa apana like there's no way they're not going to hire you and mabasa like I'm saying kuti zvataura kuti pane ma-agent ndozvavanenge vakatomirira ma-recruiter palinkedin
vanotouya kuzotadza maprofile enyu vachitsvaga kuti ari most qualified for client yangu iri kuda nhingi akadaida ndeupi, and that's where they head hunt palinkedin. Saka have a proper LinkedIn profile, guys. Unogona kutoswera usina kana kuapply, but next thing you know wakutotsvagwa for a job. So that's really all I wanted to say. Thank you very much. Yes. Hi, this is Mele. How are you? Good, and now you? I'm calling representing, and I'm an engineer myself. And I work in tech. Yeah. Saka, just coming with that mindset, which is running any other job that you can do in this country, basically in tech. It's never taken me more than a month to find a job, the month maximum. And it's always been someone contacting me to say, actually, I've got a client. Are you interested? Those was our CV young one contact IEO. So that mindset is running, all we can do is care. I also came from a care background. I did care for 5 years. Good. In the tech field. Yeah. So it's just a stepping stone. There's a lot you can do. Ndakaita degree yangu ndichishanda in care, ndakaita masters ndichishanda in care. That's what I was saying earlier. So you can do. It's something flexible. While you're upgrading yourself, you can actually do on the side. Exactly. But there's a lot you can do in this country. Yeah. There's a lot of opportunities. And also, that mindset, I think it's mainly that they wanted people. But the one I would people when they came to me, they were that mindset, we want to be doing stuff on the side, But it's not something you do on the side. You can actually have other careers out of the care field. That's great, Kola. Exactly. That's what I was also trying to say. And then someone, I think, at Yanzi, Sushinoswika say Kokwana Kamba. Guys, this is the handiti vanhu vakauya nekee iyoyi handi kee ingopindwa nemunhu wese grade 7 grade 6 yakangopinda nekee handiti unoziva kuti basa iri nehouse girl riererame muchiti mahouse girl kusouth africa uko do you know kuti rinobhadhira sei kuno vanhu havatokwanisi kuhaya munhu maneni aya kana kuti vana anti vemudzimba because munodhura munogavhenwa nemutemo wegovernment. Nditori neside hustle yandisiti kutombosiya. Ndine murungu wangu ane mari anobhadhara 20 pounds per hour kungono aina hembe chete. Andishozviona ijaza kuti mukana wakuvhurika wekuti pachantoranda up mari wakaita kamuti 2.5 hours anogona kubhadhara 83 hours. mukana uwoyo kungoti wangopinda chite wangopinda iwoyo nekera iyoyi then after some time woita zvaunoda kuita simple guys. Usatarisire pakanzi kwai ndipapinda sei inga vanhu vangopinda vanhu vakatengesa dzimombe dzavo kuuya chaiko chaiko kuno kana une musoro uchizivako zvauri kuita uchizivako zvauri kuita chaiko chaiko makauya muri kapo muchiziva zvamunoda kuita chaiko chaiko. I still believe in it. People can do it. They can do it. Exactly. They can do it. Usambochiita nokuti everyday sheni irambe chingopinda mumba because sheni inonzi chii temu vanavhonda mheno mawebsite aya every day mukatanga kuita zvokubudisa zvezvinenge kunge zvakachipa ka zvezvinenge kunge zvakachipa uchiti 20 pounds 30 pounds uchizvituta uchizvihodha unoshandira izvozvo zvinhu zvakatofanana nawo masters aya taitaura ndiani konani the other day tikati guys ukazotesa apple statement yako uchihodhako ma50 10 20 20 uchikanda masters ukazoitarisa paend of month wona makabuda 1500 animona. But guys, you guys can do it. Apana munhu anonzi hanzi chii hakuzoindikana ndikazodai ende masters munhu wese anoda ngopiwa masters ngaangopiwa guys zvokuti chii anzi towa nePCC meli maCOS handichazivi guys mumawanepi maCOS akambouya chaizvo tichitomamaketa pano pachiti guys pai kune vanoda kuenda kueurope huyai musairi kubvunza maCV ini ndakaudza vanhu ndisandaya kunokuwa vakawanda makambani achiaprocha ini pano zvamunoziva ini ndichiuya ndichidedzera pane vanhu vakauya ndisina kana basa nazvo pandakauya ndikanyatsa kuona kuti asi pavana ava vanenge vatovila life zvinyuka uzochengetwa
network inenge yambotiza enda kupiko madzoka hazina simba unozoona mumba makazara madhende etemu inano etemu whatever inanombobvira ndazviiti mwezi unozosa hanzi hanzi unozoona mumba makazara madhende ekutemu watuta temu yese hanzi my beloved masters kwese everywhere regai vapiwe guys regai vapiwe vanopinda tenai guys munovatenda nemupedza zvimovatuka futi stereki masochalite muchivaitei regai muvavatei masters nai wanga uchitodaro dzimwe anyway indambodzika meno kana paino network yangu iri guys yanzwa network yangu inomboita tariro is a graduate unoziva mazuva ano tariro neai yako ika you can literally go on Google and then say how to create my CV and go nemaguidelines eai inotokuitira wongoedha madetails ako ari kuti ndokumbira anondibatsira kuita CV guys titori muera yekuti weare being helped a lot. AI can literally type even application letter for you. ndizvo ndaitaura nezuro zviya ndichiti instead taneta nekuona munhu achitukana every day taneta nekunzwa makuhwa every day pana kusuuya kuzotava pamasocialite acho chivabatsira kuti havakamanitisa peji vari kuita mari newe iwavo wacho what are you benefiting chipinda pasocial media handika panapa ita starlink yekuti uresearche maudzwa malinks for free macourses for free uri kumba wako online wakaisa starlink yanga ichikubatsira kuti uite macourses uwane macertificate then uchitoaplya chinokumisa chiiwo wave nazvo zvisi zvikwanisiro wave nestarlink yako ngaiite internet yekuti uri kutsvaga kuti ndiri kuita macourse ndave nemacertificates angu andinoda kuita aya ndakutsvaga basa handimaona kwete kungostarlink yekuti waisigwa nemurume starlink kuti uite makuhwa utevedzana kungotukana zvishande zviya zviya guys izvo ndaitaura nezuro zviya ndaitaura nezuro izvo exactly I'm sure panamwe ada kukwirawo ndimbozika all right Lions, thank you very much waita basa wena koime muri kuitira anti mazviwa guys ndizvo ndaitaura nezuro zvezvi izvo ani mazviwa mazvinzwaka ndizvo zvandaitaura zviro zvezviya kuti waisigwa starlink ngairige kuve kuti makumbo ogwadzana mafambiro nhasi ngaichiita kuti starlink iyoyo uchiita bhizi rekuita maonline free online courses aya azere unogona kutangira pasi cheo ehokea rayazoripo vazhinji vakuisira mastarlink kuti vauye kumakuhwa simba racho that's the sad part of it mastarlink atedzwa nevarume kuti vakutoitisi kutoinisa nemurume mba kuti atedze makuhwa secha sasha secha aripo anokubudira secha panikira panokubudira starlink internet provider yanikiri ndeuyu here Elon Musk ndiye Elon Musk yave kuZimbabwe yakachipa internet ye5 yefiber andiona yakachipa saka munhu wese ari kutoida andiona musi ari kutoida saka ndopandaiti mamaisigwa chishandisai kuti muitewo mari nayo handika ita something empower yourself nayo starlink iyoyo zvino vachinji vanenge toida starlink kuti handidi kusarira mastreet ndopanonetsa ipapo but maonline courses are one azere woita iwe yeke yacho mamwe yacho anotomotooffa mahara uchiita zvako uchiupgrade musi uchiaplya uchitaimira vari kukanda vari kuita zvekumaCOS zvizvi makambani ari kuti tikuofa masponsorship uchitaimira uchingoaplyawo it won't hate kugara wakaisa CV rako uchingoposta wakarivara unongodavigwa kunzi are you available for interview musi wakati wakarivara ukuchinamata nokusaidi kuti mwari ndinzweiwo mwari ndikukanda maCV yangu mwari ndionewo uchingokanda kuchinamata wakarivara unongonza chinzi are you available for the interview we are setting up an interview newe when are you free handiona wakutoita interview yako wakutowana COS racho riya macertificates aya unawo even unotori ari extra atori more unotori nequalifications utoziva zviri more knowledge iri more than zvavari kutoda watopinda ndozvinoita manigerians izvozvo watopinda wakutoita something neuyu
wotanga wotoya kootanga hazvogwadza uya wopinda muke imomo ma5 years iwayo ari kutaurwa ushanda zvako 5 years dzako urimo muke shanda zvako neuya wako wese kana wapedza zvako and then woita kana wasingasadi after 5 years kachida continue kukontinya sezvo ingori salary uri kungowana mari kana usingadi zvako wotsvagako zvimwe zvinenge zvichiita yesi my rights foundation wotsvaga zvimwe zvinenge zvichikuitira mona standing ngaige kuva yekuteedza makuhwa idha wakada kujoina allright ndikujoinisa ika deipadmi Hi, sis Melly. yes zviri sei Hapana apa. Kuri sei sei muri kufraya chicken kandabva ndanzwa nzara. ndikufraya fish nechicken fish nechicken Imzati Dallas kana toda ndikuenda kumba kwaletu ndikuya kugermany kumba kwaletu saka ndoda kusenda dikira baba kuti vanosara chingoisa mulunch box. Aiwa mukauya ini ndotopeka mabhegi ndonogarawo kwaletu ikoko kusvika ndikuya kwaletu mubvunze ndikuenda kugermany kwaletu zve saka ndasenda dzega ndibike ndikuya kwaletu harambudza ndichamutuka kuseri ndichakusurprise pedza maybe angada undisurprise ndakwirira iya tiri kutaura yemabasa nda kuencourage mazimbabweans kuti one thing I noticed about nyaya dzemabasa especially kunoko kuEurope chinhu chakanyanya kuvakoshera iexperience. So I want to give advice to people vari kuAfrica vari kuhopa kuti vachauya kunoko kana uchikwanisa ukaona pari kunzi pari kudiwa kuvolunteer, let's say you want to do care, ukaona pachinzi pada kuvolunteerwa somewhere maybe hospital or first aid or whatever, even if they are not going to pay you, manya unoita ka volunteer kako even if it's for 3 months wopiwa certificate. Ukaona pari kunzi pane pakreshi pari kuitwa something manya, you don't know when you're going to need those certificates. Ukaita chero certificates ezvinhu zvakasiyana siyana zvakawanda zvausingatomboziva kuti do I need this or do I not. Let's say you want to be an engineer, wobva wati why do I need to go and work pakreshi when I'm going to be an engineer or when I want to be an engineer, but you don't know kuti pakreshi papo unogona kunosangana nemunhu achakupa contact engineering job. I'm talking from experience. Ismaili, when I came to Europe as a student ndaicleana mba mevanhu kucleana chaiko matoilet and varungu they mess their toilets. I used to go and clean toilet yemurungu, so ndakafunda matemuromo ndapedza kucleana ndonosvipa, and I was a student and I had my students ataidzidza navo vaiti ina handite basa rekunocleana, handite basa rebabysitting, I need to have an office job. But for me I had 4 jobs. Nane basa rebabysitting, basa rekucleana, rekuoffice randaiziva kuti I need for my CV, nerewaitressing. Inini I'm a tax advisor, I didn't need waitressing, but ndainidira mari. So mabasa angu ari 4 ndaiziva kuti as a student panozopera mwedzi mari yangu inenge yakawanda. So if you are in Africa ita anything, then if you are in Europe ukaenda pa like let's say if you go to the internet panenge pane tumwe vanoti webinar like a seminar that you can do online. Woita ka webinar kanoenderana nefield yako. At the end of the day vanokupa, if you can even go in person. Sometimes they have workshops like my company. When I got Sismeli, my first internship, that was important. That was a breakthrough for my career. Like I went up on internet, pachinzi kukuitwa workshop with Deloitte. I don't know if you know Deloitte. Deloitte is one of the big 4 companies all over the world, the biggest 4 companies for consulting. Deloitte, EY, PwC, and KPMG. Those are the big 4. And Deloitte is number 1. Ndakaona chiworkshop cheDeloitte vandapfeka magogo angu, vandapfeka blazer, vandaenda. It was a 1-day workshop. Sismeli ndakaenda workshop iyo ndakabata CV rangu riri mumapso mu5. And they were just telling us about the field, kuti taxation, kune tax yakati, kune this department, kune this department. And then tiri pa break vanhu vachidya paipa ndakabva ndamhanya kuna baba vakapresenta field yakandiinteresta. Ndikati, oh, this field that you described about international taxation, I'm interested. Here is my CV. Sismeli break harina kupera, baba vangu vakunditsvaga ndaenda kutoilet. Musikana ataidzana yako yakanditsvaga akati, hedza ungori kupi? Ungochitsvagwa naMarcus. Ndikati ari kundidi achingosvika mbva nditi Miss Marway, congratulations, I've given you the job. I'm like, what about the interview? Yes. Ndikati ko interview. Shikanzi, no, don't worry. We are going to send you a contract in 2 weeks. Sismeli, they gave me an internship for 6 months at Deloitte. People who know Deloitte, they know. Ukangoonekwa CV rako rakanzi Deloitte.
hazvina basa kuti wakanoshanda one day uri T-boy. It's Deloitte. Ever since that job was on my CV, that report yavakandipa when I finished my internship, vanyora kuti she was good, she was reliable, she was this. That was my breakthrough. Chero ndakazopedza university ndikaita bachelor yangu ndikaita master ndikaita whatever, I got my first job since ndisati ndatombograduate bachelor. I was already working. Munhu akacontroller my thesis, my bachelor thesis was already my boss. So I'm just saying, kuti sometimes, and I will say this. I had a friend, time yoyo. Akataura muromo kuti when I was excited, she said, "Oh, I'm going to this workshop with Deloitte." Akati, "Yeah, I saw it. You mean that one day thing?" Like I felt there was sarcasm in her saying that aka one day thing, kai as in there's nothing special. But Tikakoka one day thing, ndoka kaita breakthrough yang. So what I'm saying is, ukangoona panhu panenge pachinzi apana. Let's remove mentality kuti handisi kubhadhara. You don't know kuti chinhu chinokubatsira ndechipi. Just go. Especially if it's good for your CV, manya. And unoita whatever. Kukanzi kuda ma-volunteer, manya no volunteer. Ukaona, and then I wanted to also talk ndaona tarira nyoro tanzi. Can someone help me do a CV? And then when I came here, I didn't even know kuti CV inokanzirwa sei. And I remember I typed a CV rangaringori munongozi ma CV aya ekudhara kuti unongoita mudhadhadha ngoti my name is this, I need this. Yes. Then someone saw my CV akati, "No, this is not the CV you need. You need a European standard CV." Ndakaenda kuGoogle ndikanotype out European standard CV. Bayandibuditsira ma-templates. You can download that template as a Word document. Wotanga kuenter ma-details ako into that Word document inenge iri template. Sometimes you can find the ones that have a watermark. Unogona kubvisa watermark iyoyo, or you can find the one that doesn't. What editor information inenge iripo, oisa information yako. Now you already have your CV. Vanenge vakatokunyorera zvitongoripo. Hapana chaunotombonida kuti you just enter your details, then you download CV rako ratoita. Ukatoona munhu akutokudza kuti hanzi ndipe $50 kuti ndikuitire CV. As long as you have internet, you can be on live for an hour. Uchishandisa internet uchiteerera. It means you have enough internet. Yes. Nzikola anogona kutaura unozira. Yeah. So, and then apart, then I come to nyaya LinkedIn. Ku LinkedIn, inini sismeli almost every week. I have a recruiter anondinyorera ku LinkedIn achindi offer basa. And the reason why it's difficult, it's even difficult for me because every time I get someone arikundipa basa, I have to think about it. Hey, Maria, this is maybe 10,000 more than what I'm earning annually. Maybe rekatende koko, but unozotanga kufunga family, you know, I can't leave, I don't want to move, and start getting my kids out of the creche kwavari, ndakwenda kunemwe city, all because of a job. So unotozongofana ita discipline yekuzviudza, but as long as you are on LinkedIn, chinoita kuti ma-recruiter approach it. One, I will speak for Germany, and I'm German. Experience, like I said. Pa-CV pako, unoisa experience yako kumsoro, woisa school background kusasi. Because kunoku ku Europe, they are interested in where have you worked. Unoziva ere basa. Inene mabasa esa ndakamboita ku interviews smeli handinambobvira ndakabvunzwa kuti tipe certificate rako reku-university. But what they want is certificate rekubasa kwandakabva. My previous job. They want a reference letter from my old boss. And my companies anotofona kubasa kwakamboshanda vachibvunza ma-questions about you. Yeah. So ukaisa experience yako kumsoro uzoisa educational background yako pazasi, wozoisa additional skills. Ku LinkedIn pane pangu panenge pakanyorwa kunzi add skills. My skills, you don't even have to think about it kuti my skills. If you know how to open a Word document, pakanzi Microsoft Office click ipapo, it's your skill. Pakanzi, because Microsoft Office in Excel, PowerPoint, Word, it means office job rese rinonidwa that vari kuziva kuti unozvigona. Woenda panenge pakanzi ma-personal skills unonyora kuti reliability, team player, quick learner, blah blah blah. Uchinyora like it has to be attractive. So the moment the recruiter panotanga ona kuti okay, you have experience in this or you are looking for this kind of job, achivhura profile yako, it doesn't have to be boring. Akangoverenga all those things akutokudedza ku-interview. Yeah, akutokudedza ku-interview. And then when they call you for an interview,
chinhu chakakosha, go to the page of the company unoverenga company inoitwa nezvei. Yes. Ritore exam before you go haungopinde muinterview uchingosekerera uchiti I'm going to go there smiling. Unotoverenga Think about the company first. Yes, are they a manufacturing company? Vano manufacture chii, which even you don't have to know all the details. Oh, I realized that you guys have a manufacturing company in China. Which other Asian company do you manufacture? Because they're gonna ask you in interview, do you have any questions? I'm gonna say, do you have any questions about what I don't have? Oh, do you have distribution companies in Europe? Which countries? Oh, really one question, but it needs something to do with the company. Yes, interested. And then another thing I also realized is basariri is basa. Guys, Yes. Musa quite basa msat maona rimwe basa. Look for a job while you are still on your job. Kana mchida kuona kuti mhepo dzinosimuka enda unosiya resignation letter yako what hanzi ndiyazotanga kusenda ma-applications after that. Unofunga kuti uri kurota ma-interview asiri kubuda kana uchipuwa ma-rejections. Hamena kuti zvinombofamba say it's just my personal experience. I just realized kuti when you're on your job it's easier to get something else usati wabva uku also pava resignation uku because my companies vanotokubvunza some of the companies they ask you kuti what is your resignation deadline kwa ukushanda, and then you tell them kuti it's 3 months, then they know kuti okay kana uri apply for a job now in September you can only start 1st of January because you need October, November, December as resignation deadline for all job, then vakutokudraftira contract runs 1 January. So that's all Sismele I wanted to just give advice on. And yema I don't know UK vanoita motivational letters here, but kunoku also you can write a motivational, like with your CV you attach your motivational letter and all the certificates that you have. Per motivational letter also you have to be creative enough to say and you say you are literally describing what's in your CV, but you don't have to go uchitaura zviri paCV because vatoona kudhara kwawakashanda. So motivational letter is just to try and give my skills aya unenge wakanyora kuLinkedIn kuti I'm a reliable team player chichi ndo zvaunonyora motivational letter yako, so that your motivational letter is not the same content as the CV. Then mabasa akutoita haisiso kuno kuti kutorejecta job offers techitogara chitonyorerwa unzi do you please can we have a call so you can have an interview ndototi no thank you. Manje unoona problem inoitika wangu idhati nevamwe vamba. Problem inoitika nevaZimbabweans vamwe vangu ndeyekudai. The moment you start coming here and tell them about zvinhu zvakadai handika andiona it ended up being an educational life. Handiti yekuti vanhu vakaona pesera kudzidza zvinhu zvakatowanda. Vanhu vakapesa still maCV vamwe vakatooffer to yatikubatsirei do this handiti yaita educational life. Pakutaura paya vanhu vakawanda ndotatanga tiri vangani vadropa. Why? Because havadi kuti vanzwe zvinhu zvakadai. Kwavari ivo muri kutovhaira mauya kuzobreak. Uri kuona problem mentality yatinayo yekuti hatigoni kusimukira. Vakawanda vadropa vazhinji kwatisa vazhinji vacho vadropa ndivo vari kuAfrica vari kutoda kunzwa information iyoyi vari kutotivhairira kuri kubva ikoko. Ndikutoudzwa kune vasara vana vati toita sei tine maCV toda kuita maCV edu totibatsireiwo. Handiona vari kuziva purpose yeupenyu vazhinji izvozvo hazvishamisi kuzondudza kuti sisimeri mastitute tinzi tanga tichivhairirwa kwakutogwa zvakadzadai kwakutogwa zvakadai. Vanhu vanenge vachitobatsirwa sometimes kubatsirwa kwani kuchitaka people start senyaya vachikupawo maexperiences avo then munosvika pakuti makutobvunza mubvunzo makutobatsirwa. Vanenge vakuti they think they've made it in life. Chavakajaira now makuwa kumalaizi makuwa mwana vadiki vanoda kuti vaite mberi nelife they can do better in their lives, but how can they do better vachimuka kwaunavaona vachitevedza chitema life yemakuwa nekutukanwa chete. Hakuna life iri positive, life inodzidziswe kuti unoona varipoti unoziva tadzidza pachagwa zvakawanda panapa zvakawanda zvekuti zvabatsira vanhu kuti basa rakati itai zvakati itai zvakadai idai so musaneta pachinkarejwa but imi muripo imasira muripo but nhamba yadona hamuna kuzvionei
Patakatodzera nyaya dzemabasa idzi nhamba yati wa kudona kwavari tiri kubvairikwa. Handiona vanhu vakutobva they think that medicine life vanofunga kuti vanhu avacho no. It's not about people have made in life, no, but they are trying to help you. Handiona zvamuseki information yamusingapiwi kumwe because kumwe kumaplatform mazhinji hakuna nguva yekudiscussa zvakadai. Kune nguva yekuwatch entertainment in the form of whatever entertainment iri panguva iyoyo. Hakuna zvokutaura zvinhu zvakadai. Panotorigwa mwana wacho mwana ndateerera vanhu vatwita vakatova neupenyu hwavo vakatopindawo panyika munyika dzavakapinda vakatoita uya vakaita vakasvika pavasvika vari kutoyawo neinformation makudetsera kuti ndakatanga ndichipedzera vanhu handiti maona akati ndinotoainira vanhu asi ane basa rake rakanaka. Information sisimeli inobva panhu pausingafungire. Isusu kutouya kuno kuGermany kwatakauya taimbozvirota here. Inini sisimeli I think I got to 18. I came to Germany when I was 20. That's 14 years ago. When I was 18, ndandisina passport because I had no dreams kuti ndichabuda mzimbabwe. Chero ku South Africa ndambobvira ndakakuenda inini. Kana kwamutara ndikuziya I've never been in other cities in Zim except for Harare and Bulawayo and Masvingo, you know. So one fateful day I was working for a company yanga iri muna Robert Mugabe. What happened was pandakapedza A level yangu I always saw myself kuti andidi kugara pamba. I don't know why. I was always that kid wekuti andidi zvekuzikanwa nevanhu vemaraini kuti ndikuita nezve, so I'd rather be busy and be away from Rhine medu. So I was hold on 2 minutes. Hold on 2 seconds. Yeah, ended up a bit. Yeah. So I went to meet up with a friend of mine in town. And then pataka paradzana, I just walked into a shop. Ndopandapinda mushop mombandanobvunza musikana anga akamira ndikati nai kana munhu ndinotsvaga basa pana say that time ndakamirira maresults A level. And I'm just feeling like I'm feeling idle. I need to do something. And ndabvunza musikana I remember her name was Shelter. Akanditi, this is the manager. You can ask him. Then I walked up to the manager. This was 2019. Yes. Ndobva manager anditi siya phone number yako. Sisimeli casually I left my phone number there. I never thought kuti vachandifonera. And this was time Zimbabwe yakatanga kunetsa. Inini pandakaita A levels kuZimbabwe kwainetsa chikafu chaisawanikwa masupermarket. Ndopawembotuka mukamakiseni chingwa chita 50 cents paunodzokera manhete chauta $3. Patati tiri kuboarding school takunyorwa list yekunzi uyai nemachunks, uyai nemafuta nerice. Apa kudining kwacho maimbosvika kusina porridge, makuka akastrike. Like it was hectic. Time and under A level inini. So one fateful day, these guys, they call me. They're like, we want you to come for an interview. This was a shop you could take him. Then I go there for the interview. Then Murume, the owner of the shop, he's like to me, you are not, I don't want you to be shop. I want you to be my stock controller because you have background in accounting. So I need you to do my books. Office, but then you went to stock out of the storeroom. Then uchiendesa kana munhu akatenga bhutsu akatenga hembe ndounoenda unoturura. That was how I got a job. Started working in that company, in that shop. One day vakabiwa majackets, mabomber jackets mushop. Mabomber jacket akabiwa, one bomber jacket raita $25. Sisimeli boss wangu akanditi iwewe ndiwe stock controller wakatadza sei kuziva kuti mabomber jacket abiwa saka ndiwamaba. Ari 4 akabiwa, that's $100. Ini pay yangu inga iri $150. Zvikanzi tikukubatira papay mabomber jacket ndakaridza miri. Ndakachema ndikasvika kumba ndikadza mama nadadhi ndanzi ndaba majackets. So my dad was supposed to go to Bulawayo and see my sister. Vari kuBulawayo, my sister is asking kati komba inini vari kuita sei mazano zvikana and dad anga kuti vanga vasara vachichema vanzi vaba majackets. Then my sister is like, oh, there's this program inonzi OPay yakunoita nani kunochengeta vana kuGermany. Does she want to go? And my dad's like, oh, I'll ask her. This is how I ended up doing OPay and coming to Germany. So, vanhu vari kuti kana izvozvo mamushitaura zvekuti viewers adropa, unogona uri panapa pachitaurwa information, ongoisa comment umwe munhu ouya comment yako and that person connects you. Usingatombozive kana kuti usingatombochifungire. Inini ndisina kunzidaba majackets. Not that only either. Chisingazivi. Hanzi vari kutsvaga basa reke. Vanombozera kuti ivo vadzemake companies varipo ivava.
Exactly. companies varipo ipapapo varipo vane makey companies mukati imomo anotogona kutongoti atoda vanhu otongona determination kuti okay maybe uyagona kushandika naye akutozokuapproach varipo dzemacompany pano pane vanhu vemava vane makey companies hopo. Yeah. So I'm just any way you find plus kungodzikisirana kungotorana pasi or kuita, don't be in competition with anybody. Be in competition only with yourself. Zvokuswera uchifunga kuti hey because ningaita takati ndakuda kutochitawo or usachirigotsekiwa noumwe munhu handingakundwe naningi. Don't compete with anyone. Munoziva kuti the universe, okay, isusu tiri ma-Christians, but I always like to address things using the universe because I understand there are people who believe in different things. Munoziva kuti the universe can sense energy. Ukaita chinhu usiri pachokwadi chinhu hazvibudirire. If you're kind of a person whokuti ukangoona munhu achitaura something or like a successful story wakutokurumidza kuona vapiko yavanda kuonererwa. The universe knows your heart. Problem mentality ndeyekuti vanhu mazimbabwenzi anokudzikisira either. Sorry, network yanga chisa. Paunotoona kuti pane error reader ka ndepevanhu pekuti unotoona munhu achishanda kuti anzi achitapindira kuti tingabva nemunhu akushanda mukare unobva watarisa sobhoseka kutanga munhu akutaura kuti vanhu vanomboza kuti inoreva kuti kare chavari kuseka kuno itori trading inotori a professional trade unonzi a professional unonzi uri a professional kana uri kare kunoku mufunge ibasa rinoitwa nevanhu vemuno ibasa rinotorigadzwa sebasa svinu kunoku vari kuafrika vachiti kuenda kunoita shuwa kare chokwadi ndopaunotonyatsa because kwedu hatizvizivi hatina kuti hazvisi nyika yedu iri kumasure hatizivi nyika kwedu hakuzikamwi kuti kunochengetwawo vanhu vachembere hatizivi nyika dzinoiti mafestival countries vanotoziva kuti machembere avo kusvika sei anofana kutochengetwa handimaona vana vane autism vana vane chiyo anofana kutochengetwa handimaona madrug recovery aya anofana kutochengetwa kwedu hazvioni kuzindirira mastreet saka ukauya uri kera wekuchengeta madrug additiva kana kuti kudini handiona because makera haasifana nongochengeta vanhu vanozvipira tsvina chete ndochavasingasivi macaras you can be uri carer you care you are there to care for somebody whether ane special needs handika ane dementia haatozviitira nokanganwa chete asamuzotende chiri kupi handimazviona unoita care wevana vari kubuda madrugs vakamboita zvemadrugs handika vari kuda kudzoka back in society you are a carer umwana make sure kuti uri unaye every time haidzokeri kumadrugs mafriends again you can be a carer of many things hazvirevi kuti carer unoenda kunzishina unopishikana nevanhu nemadhoti handimaona ndo pacho vamusingadzi ende mumboza ivo chero vanoita zvishanda nedotcom racho iroro vabvunzei kuti paunoshanda nedotcom racho irore handimaona kudzasira nekuafrica kuti unenge uchisundura munhu uchiputa uchidini uchizoriwacha uchidini kuna vadomboriwachi kungoklina munhu zvese zvinenge zvakakwana zviripo zvikwanisiro zvezviripo voklina munhu vopedza zvongo votono hamene kwavanokanda riko kwacho zvotopera handimaona saka ndokwanisa kutoona kuti munhu anenge achitoseka zvinhu zvaasinga understand zvinhu zvaasingazivi ozongoti ndikati usapindurira ingosiya zvakadaro nokuti havatozivi taitoone mentality iyoyo pazvakatongopinda muafrica zvemakare vakauya uchazivayo padhaidza panchaichi tikwaya kunoda taitopokoti indaitoone mentality dzokuti kumadheti unozotiibasa mimba around knowledge kusatoziva chaiko kusatoziva. It's a career sismeli. Do you know kuti just like doctors ukati munhu is a doctor, people will start thinking kuti okay because this person is a doctor he does a better job than carer. What's the difference between a carer and a doctor? Only their educational qualification and extent of medication that they are allowed to administer. Otherwise, a doctor can as well hold marute munaruta and hold blood and hold .com the same way as a person who's doing care. So you know, there are people who actually have a passion
Like they really love. They could do an office job today, but they don't want to do office job. They'd rather be nurses. Most definitely. There are people who have a heart for helping people. Aba anotokuudza kuti inini ndikanoshanda muoffice I'll get depressed because I love helping people. Saka ngatisatarisirane pasi because someone does. Umwe munhu anenge achitoita office job rake ari miserable. Achitowana maybe mari iri less than munhu ari kuenda achinoklina vanhu vane madiapers vavo. Inini ndakaita volunteer work in a blind people's home. Like a year before I started my bachelor, ndakashanda mu blind people's home, and this home had blind people as well as disabled people. Unfortunately, it's voluntary social work, so you do it only for a year. Most vakuti ndakadzidzira kudiwa nevanhu vasingaoni mapofu. There was this girl, ainzi Sonia. She was blind. She was almost like 50, but anga ari Down syndrome, so she was very small. Ndandine zvimabangles zvandakauya ndakaiswa mumaoko amene kana muchiziva zvainzi zvimablack power. So yes, because she was blind, the only way she could recognize me was by holding those bands. Aiti ndikasvika kubasa obva atora ruoko rwangu obva abata onzwa mabhenzi aya obva atanga onditora ruoko rwangu ondisa pakati pake obva atanga kuseka because she couldn't talk. I knew that I could never be a nurse because handina passion yazvo. I really wanted to do a career yandine passion nayo. But I worked in that company for ndakatosvika 1 year 3 months ndiripo, and I enjoyed myself. I cannot stand here and tell you kuti basa rekuoffice randakatozoita inini, my first job after university, I faced racism and discrimination that's indirect in my office job. Mukuzwisisa. But I never faced that racism kumapofu kwandaivako. Even my colleagues, boss wangu kumapofu, aisvika obva ati Heather, would you like to bake a cake today? Ndobva ndati yes. Obva andipa mari otenda unotenga my ingredients. Then I take 1 or 2 of the blind people, then we start baking together. Ndaivaendesa horse riding, swimming. I enjoyed myself there. But kuoffice kwangu kwandakazotanga haini. Munoiziva discrimination iri indirect. Isimani makamboitirwa racism isina kuti munhu anokutarisa kufesa akati I will treat you differently because you are black. Anongokutreat differently and you feel it because I'm being treated differently. I was the only black person in that company. Munhu achibhabhaisa anofamba corridors achiti kune vanhu, bye, have a nice evening, akuenda kumba, obva apfuura office yangu akanyarara obva abhabhaisa vanhu vese oenda kumba. Like that's indirect discrimination. And I stayed in that company for 4 years. So what I'm trying to say is, as long as you're content, you are happy where you're working, whether kune mari kana kuti hakuna mari, ku blind people home kwandaishanda sisimeli, the least paid guy in that old people's home where I was working, the guy angakauya, like I was a voluntary worker, so I was not paid a salary. I was given what they call pocket money. So it's not taxed, it's not a salary. But the guy angari, the youngest per company, I tambira 2,500 after tax. That's euros. That's the least paid guy in that blind people's home. 2.5. Imagine. Yeah. And it's now. Don't want to be social media. I put it up already. To the extent that she actually going to put up beyond. Tata bwana mungu asina knowledge. Yezu vile kitika sana kwa watu someone tatawa na mtu mayana tu. Mafuta chini tafuta kwa ndio kwa nini kuti makaza kuti. This is of you kuti mbasika ni papo watu wakaza sisi tu nini. Mtu mayana tu. Utahapo pia na nini kama kama madokta. No, that's not it. That's not it. I think it's a mentality evanhu vanenge vasati vanyatsova exposed sisimeli. It's just like ukaona munhu achiri kuvhaira nemotikari, munhu asati ava exposed, kunoku munhu madoctors anotochovha bhasikoro rake achovha bhasikoro anorisiya patrain station opinda mutrain oenda, anenge asiya Lamborghini yake kumba uko because anenge aziva kuti Lamborghini nomunonozosvika kubasa because of traffic jam, asi anenge anayo. Asi ukamona pabhasikoro haungambozvifungira kuti anotambira 400,000 a year. Yeah, so maybe because they are.
handizivi. Amen. But I just happy kuti nhasi kwakwirawo diaspora yakawanda ikauya ikataura ikabatsira ichivaudzawo maybe vanenge vachabatawo vabatawo 2-3 but chatongotaudza chekuti they must not give up kuti anzwe kuti masiwe ese achabuda akawanda hakuna guys anenge achibuda masiwe ese asi haachabudi semubudiro wamaiziva aaiita yaya ekuti aianaunsa kuti cos munobva auya because handiti makazvirevera kuhome office mukazvirevera kuti tiri kuita mamarriages efeki tiri kuzodai saka home office has taken note of all that now ndikiri CQC ndiyo yanenge yane home office ndiyo inenge yava in charge nezvemakeizvi handi munoona hazvichaadvertiswi semaziviro amunoita ya amaiziva kuti tinoya kuno kunzi kune switcha kune cos rap kune zvaakuitwawo nenzira yavanoona sokuti iri safe yekuti vanhu havasi kudyirwa mari kuafrica vamwe vachidirwa mari but ariko macos the maudzwa endai paindeed endai patotal endai kumawebsite ese anorecruita munomu vanenge vachitoricruita unotoona aripo achitora kuti sponsorship offering sponsorship vanenge vatoripo makambani akadaro but havachauti social media because zvakuitwa chi ndiso zvingati vinhu vemaswitch chaichaiwo mazuva ano havachanyanyi kunetseka because home office izvozvi ukangoti peregwa nebasa inobva itokupa makambani sekuri kutorwa kunzi apply uku animaona yes guys taurai hello dear how are you Sarah, who was the one before Angash Tauro? The one who just left. Angash Tauro is LinkedIn. I also wanted to add, Kutijwani, for you to make yourself stand out, there are also other things you can do. Like, I thought as you go to research company, you can also research whoever is going to interview you. What not is a history that will give you something to talk about other than the job so that you can connect with the people in the interview. And then another thing is, after waiter interview, make sure to send like an email to say thank you for the interview and just say all the things you enjoy talking about. Not a lot of people do that, so that in itself can make you stand out more. Could you appear the interview, send that thank you email immediately. You say thank you for the interview, for the great interview, Gigi. Okay. They will remember you. Rudo, so that also something. Okay, sorry, I'm working. No, I was saying, Kutujwani, just to add to my point, I got sorry, the person before about LinkedIn and the interview processes. Another thing is you have to see yourself as a brand, you know, that you're offering the company. Saka, other things you can also do, instead of just researching company chete, also research Vanuvachakuta interview. Go on their LinkedIn profile, see their work history, and also see points when you go into the interview. It's not just about the job itself. You can also relate to them in LinkedIn profile. You know, so that will make you stand out as well. And also after our interview, make sure to send like a thank you email. Thank you for the interview. I really enjoyed talking with you. That's something that makes you stand out because not a lot of people do that. We're not going to pay the interview and then that's that. And then I also wanted to say I never like where to do my courses to upgrade themselves. There's a site on Coursera where it offers my professional certificates totally worth the same weight as going to uni and doing a degree. So there is Coursera, and then Coursera is like £39 per month. I don't know in other countries how much it costs, but I know in England it's only £39 per month, and then you work at your own pace. And then getting like my online courses, they do everything from project management, software engineering, from technical support. They do a lot of courses, and a lot of university courses are also there. Like my Harvard University, they also offer courses IPAPO as well. So there's a lot you can do. They do business analysts, data scientists, and those are all very good paying jobs. And there's also, the Udemy, you pay per course. So my courses are all they can be, if you want to subscribe, that's like £25 per month. So those are like reasonable, that's reasonable money, which you can pay, which you upgrade to some courses while you're doing your care work. Right. And guys, take note, guys.
Muri kupiwa information yamune usimbo kuno Google ya muri kuipiwa yenyu for free. For free. Hande muri kundwa. Yes, and then anyone I don't need help with a LinkedIn profile, you can come, I can help you. You know, there were people, Panevan, right? You work but then a lot of people who came to me were not willing to do the work because I offered them a course. It's at £39 to do, but you know, no one did the course and no one came back. Yeah, so anyone, I think I should help with CV, with interview prep, I'm available. But in I don't do the work for you. Oh, You do- I will yo. tell you what to do, your She's interview available to help you guys for free. For free. Okay, so Hi. Hello, dear. How are you? All right, Chulu. Thanks. Yeah. I'm fine. I'm on the phone, but that's what's okay. I figured, okay, there's certain things I'm just not hotel. I think you can see my face. Yeah. I wanted to say there's somebody who said something about Kutanzi, my CV, Zimbabwe, and I want to say that is very true. Because I've seen my CV where unenge une CV yako ine picture yako, you're not applying to be a model. They don't need your face, to be honest. Apana na need yokuisa face yako. And there's so many CVs yekuti tinongotora ma templates kana Canva, kana Pachichi, and then they have so much color and so much formatting. Nowadays they use what they call an application tracking system. So in the application tracking system, it means kuti CV yako. Oh, thank you. Hey, you are. Yes, you are. Let's focus. So application tracking system, guys. CV yako inogona satombonye kwana interview. Only because CV yako has too much formatting to a point where it can't be read. So just keep your CV simple. Isina kana anything. Kungonyora your name and you know what? I will spend. I don't know how to do this, but anyways, if anyone wants help, they can always come to my inbox. I will give you a template of an example of a CV that works, especially for my engineer. Like I can't speak for everyone else. I know for engineering. So when in my engineering backgrounds, my electrician, my technician, whatever, come to my inbox or whatever. I think I've also sent a template on this page, if I'm not mistaken, but whatever. Come to my inbox, I will help you. I wanted to say, Panemun Atara, I think it was Heather, Angashara about LinkedIn. It's a very, very strong and powerful place to get a job. If I show you my LinkedIn inbox, guys, you'll be shocked because Makasara, my recruiter, and we've seen this, we want you for this job. We've seen this, we want you for this job. But Avango Mukiwa Kuti, we want you for this job. You have to tailor your profile, your LinkedIn, to a point it's very attractive. Mununga when LinkedIn, I really need this person for the job. And then like what Rudo said earlier, Kuti, when it comes to the interview, interview, leave a lasting impression on the interviewer's mind. Because mucha interview amuri 10, 20. If you are rigid and just, oh, okay, those are data, I'm just going to answer the question as it is. I remember my boss, aka interviewer, a number of people. And then one of his reasons why he didn't take a particular person who was very qualified for the job was because the person is too rigid. You are just too rigid to a point where I can't know, Kuti, once you get into the team, are you going to be able to integrate well? It's good to know your job, but you should also show, Kuti, you can be social. Because Kubasa, yes, stand up Mushanda, but you must be able to relate to other people, you understand? So another thing, for example, my own interview, I think for me, it was mostly Kutauris, rather than Basarachuna Kurizira, because I was nervous, and when I'm nervous, I talk a lot. So I think that came off as me being confident because I was asking them questions instead of them asking me questions. So what does my day-to-day look like? What are you talking about?
ask them, iwewe chakugarisa pabasa, iwe wana makore mangano pabasa okudzana kuti 10, chaita togare necompany chi, you know, things like that. Those are intelligent questions. Also, usangofunda that, well, so when can I expect a response? That's cliche. Don't ask things like that. Vachakupindura when they want to respond to you. But leave a lasting impression in their minds. Ask them things like, okay, you've been in this job for 10 years. What has kept you in the company? Or what does my job entail, like day to day? So things like that. Another last thing, I think there's more typer in the comment section. Could see, I posted just a few days ago a list of engineering companies that are hiring at the moment and that offer sponsorship for those people who are not anything engineering, especially my gates, because, well, I'm an electrical engineer, so those are so anybody who's just going for that kind of vibe, then that is, I'm on live, so I'm trying to avoid your face coming. Anyway, so yeah, that's just what I wanted to say. So if anybody has any interest in, like what I said, I'm offering you to just come in my inbox. I'll help you out with your CVs. I'll also just try and help you with your applications. Do if you you're have a page? interested. Do you have a page? Engineering. I think on this account that I'm using, there should be right, guys. something. Yes. If you go to I your don't know if account, my name if you go to your account, guys, my engineers, be it electrical, be it mechanical, be it whatever, and I check up a page. Vakaita DPF, my apprentice, things like that. My links nemabasa arikutodiwa vaniko zvino offer my sponsorship. Just go, it won't hurt you just to go and see. Andika pamone pauno qualify kana tipa murume wako akakano qualify iwe urido photo zviziva chipa murume wako iwe gouya woita care rako no yako zvitira care chirega murume wako adini auya pinde kwanopinda iwe ita kuzvikera naika kuzvebasa zvakada basa izvo Anyways, bye. Thank you. Riripo rakapindana rero riri ndora munongoenda papeji pake baba hanzi harisi kuonekera hanzi unonzani T. Let me type it. Maybe yaichikone nyumba yaimukwacha pinbudikira ichikone ewe imukwacha maswera seiko mwanako mwana wangu budikira ichikumhora sei God. Anyways, did bye, you write guys. it? Thank you. Oh, Yes, I did. Where is it? Right here. I don't know how to highlight it. Admins, can you please pin the name, please? Can you please pin the name? Pin the name, right there, guys. Pin the name. Boyfriend yao yamkosha wangu ya inde kumrumu wake, guys. Msada kukangasa mwana wangu. Mkwasha hadi pa side. Adungo ra kutuguta wala nani. Iwe. All right, but thank you very much. Life with Tino, yes. Life with Tino, Modongo Rapa page like guys, go and follow her and you see a lot there. Guys, I so loved this live, you know. Vakawanda about my points, and if you are really serious, guys, this life can change your life. You can get links, Papa. So thank you very much for all those who came here, who are selfless, who joined the live and offered to help those who can't write my CVs, are professional, those who wants my sponsorship and did not know where to get them. Thank you very much, guys. Nokuya pano vese vapinda vachiencourage kuti guys ndakatotanga one pakati ndikatopindawo pakati. Here is where I am today. Thank you very much, Mese Majoina, guys. This was an educational life. Do you know the educational life kudzidza handika wakutoziva kuti chigara uchingozvidza kuti ndinokuendawo kuEurope ikoko ndiri kutokuenda kuEurope ungouyawo tinyatsomama tose kunoku tinyatsosafa pamwe chete handitika handitika uyai vasikana kana une simba rako zvako mari yacho hauipedzi chokwadi chakanaka asi kuti nyama yako ndo inozokulimita nyama yako ndinokuzoudza kuti zvandida kuda kuita izvi bhodhi yangu haizotenderi saka the policy is wega ukashanda chizviudza kuti ndoda kumbozorora hanzi NHS got loads of COS just apply and muri kunzwa ndimagiwe ari kuti NHS iri kuemploy anomaona
nyama yako ndinozongokuza usangoita pikerere musikana yakazoenda here sisi upi usangoita pikerere nekuramba kuita kubasa bhozi vazhinji vanongodonha kunoko vanongodonha vachifa ndosaka development kuno kwanzi ndosaka mazana restrict kuti munhu wese akafa off dzake achiita time yakati because vanhu vanodonha nenyaya yekuti unenge uchingomhanyirana unenge uchingoverenga mari uchitocalculata unodonha kwanzi yaka aiwa haana kuzoenda akawana lawyer power of social media akawana lawyer ari kumubatsira musikana uyaya wenhikikiri guys hama yaDQ yayo hama yaDQ musikana ya hama yaDQ wokunzi wokuasylum yayo wokuBotswana muZimbabwe Botswana yayo akawana lawyer ari kumubatsira ane lawyer ari kumubatsira saka lawyer akatotsvaga mari akatoona malupozo wopo patsamba iyoyo saka they are using that kuti vacontest so she's still there akanzi agare achiripo haana kuzobuda right saka team South Africa hanzi tine ball yedu nemusaturday vane bhora ravo musaturday vanenge vari kuball kuJoburg kuBenoni handitika so all those who wants to join them endai kuBenoni just go kuBenoni and see them handitika hanzi musato 21 tinenge tine ball kuBenoni vane maactivities akawanda just meeting together interacting together as women as diaries zvakakosha mufunge kungozivana mangwana pakaita dambudziko you need your people guys you need other people who are by your side who are trying to help you vanokumirira vachakubatsira vachakuzama kubatsira zvese handitika so yeah vane ball yavo musi Saturday handitika so yeah guys vaonewo okay thank you Rudo thank you very much Rudo let me pin this thank you very much Rudo vari kuda kuenda kubhoo endai munofarawo nevamwe Saturday yoyo just go and be happy with others and muchizivana muchionana muchinyengerana chaizvo kuti ngatiapplyei vasikana ngatiapplyei tiende vasikana handei ngatirambe takadzvanya ndo zvamunofunga kuti mubatsirane izvo muchiita kuti mukasangana mutakaonyaya kuti vapi vanoda kungoneregwa vayamazi vapi vachingomisa kushata vana similar kuda kungoneregwa zvisipo hapana zviripo paya imbosiyai kutaura mazita evanhu mumbotaura zvokuti toenda chete nezita raJesu tiri kuenda hatisi kumira ndipo vaoneiwo ndiwanewo andimwana muchienda makadaro andimazviona right saka hanzi mamusi kuuya here handisi kuuya ndichauya ye next year aiwa I'll come next year this year masenzi acho aramba kubatana so yeah next year I'll be there full time. Tindo, how are you Tindo akabiwa Tindo vanga vari supposed kuita uncle vepa diaries vave uncle vebitterness Tindo uyu mwana wangu wepano kubva kare ndakatoshamisika ngati tabigwa mwana Kaisu tabigwa mwana but anyway it's fine still mwana wedu panapa ndi uncle kubitterness but mwana wedu panapa hanzi number idzo ndedzekuzimuro SA number dzani mimi ingotorai namba musevhe mubatsirwe kuita maCVs chete torai namba mubatsirwe kuita maCV tendai mwanangu Tindo nhasi tanga chidzidzisa panapa nenyaya dzekuti vanhu vauye kuti kunze kuvanhu vari kuita sei mari vamwe vari kubuda sei vachienda kunze kunotsvaga mabasa anditiona ndo life yanga iripo ndo life ndoda kuti mwanangu kubva nhasiko zvino wanawo nguva ukaona panoitwa malife akadaro indapo mwanangu I want to change your life handiti kuona papiwa malinki pano ediaspora patogwa zvakawanda pano timboteedza malife akadaro vakawanda varitobatsirwa kuita maCVs and everything vatopiwa pari kutotorwa masponsorship sponsor kutotorwa unotekerwa kubva kutiketi kune chinonzi sponsorship mwanangu Tindo hasi akusi kuuya kukeyara chete iwe semunhu wemurume unogona kutopinda munomu uchienda kubhucha unowapiwa COS unogona kutopinda munomu uri uchitoya kuita carpentry unogona kupinda munomu uri builder munomu unenge une mari yakasviba kuno kubadeti jobs anobhadhira mwanangu anotori nemaCOS mabasa ese vana vasivi chete knowledge hamuna because hazvitaugwe tingori busy makuhwa kutukana kudii kukangana focus yesocializing kuti chii inobva kuchinja upenyu hwevanhu social media but it's not because of what we focus on padzidzwa zvakawanda I hope next time tinenge tiri pano toda kutokuona mwanangu next year chako uri somewhere wakaenda hanzi kuda zvetruck driving yes you are matruck drivers unotodriva ukazvirega zvechero kuna azere unodriva kuno
Poland, Germany, maTruck Island, maTruck drivers akatorwa kuAmerica vaipiwa masponsorship masiwe SI vaisponswa kuenda maTruck drivers. So unoenda vakadzi vakudriva maTrucks these days, vakadzi vakudriva maTrucks, so hapana chinokustopa. You are unstoppable and even the sky is not the limit. Kana if you set your mind on something, ndoda kuzviita, I can do it, you can do it. Hapana chinombonetsa, unozviita. Ini ndodriver wani magonyeti, ndine license yemagonyeti iyoyo, asi ngoti hangu handikwanisi kuti handina experience wani ndoritla gonyeti, ndongoda ndichingoti ndira mudhuzo zvokunyatso ichiloda winde handisandave neconfidence idzozoini guys. 1 2 handitokwanisawo zvangoti ndingaridriver. Ndochokwadi, upgrade yourselves guys. Onai zvikuitika kuSouth Africa, South Africa yakupisa. So chibata zvimalingi chero kanti waenda kumba nhasi, you still continue malingi unawo, everything nazvo. Unongonobvira kuAfrica uchidzoka, wagara visa rako iwe uchangonoaplayira kuZimbabwe, handiti kana wawana malingi. So do it, don't stop, rambai muchiita. Totohla kukanda malingi aya papanapa kuti tikakanda munotoregwa nevanhu vasiri vepano, apa vauya votora malingi aya voenda votoaplayiwa namabasa, imi muripo. Chimbomirai kumwe tinoenda tinodini, but priorities right first. Sataenda kumwoku nditika tetezini South Africa ndakazviona SA I saw it, ndakazviona zvinhu zvanga zvatochinja tetezuku. Inini area yangu kumba kwangu uko mvura haiende, magetsi anga asingaende, but paakatanga kuenda anga asingaende actually zvachose. Kumwe kwese vachichema magetsi every day, taiti nawo kwaigara mabhose, kunogara mabhose maEscom, but pavakatanga kumadzima we could see zvanga zvakuitika, could see the people we now buried very close nesu, kungo zvanga zvakungoveneka kangotyisa nekunyatsonyona kuti future yacho. Saka pane chikuitika, what is happening? Pane zvikuitika here apa. I could see South Africa going to Zimbabwe straight. Ndenda kuona South Africa iri kutoenda down the drain like Zimbabwe, nokuti iri kutoita sezvakatanga zviita Zimbabwe. Paya patasvika nhasi apa, matangira akaita Zimbabwe ndo ari kuita South Africa iwayo. Saka we could see, ndichitaura takuinda 2005-6 paya ndo zvakuitika izvi. 2006 petrol yakukwira every week guys. Kana taki kana wena simba kana petrol yanga yakukwira every week guys, diesel every week guys, futa nomena rakazodona rakamboita skyrocketing zvokuti dhumu mafuta, kuti vanhu vaiti mafuta kanzi mafuta ari kupinda mumashoprite vanhu vanotenga 55 nekutya kuti mafuta anogona kushayikwa. Ndo zvanga zvakuitika paSA. Tatakambotosvika pachikamu ichocho. Kune dzimwe nzvimbo kuno kwaigara Dhumibhuku vairova 3 months kusina mvura, 3 months no water in the tap. Vanhu vakuita zvokuinda zvekuZimbabwe chako zvokuti vanhu vakuinda kunozvibatsira kumatoileti ekumapublic toilet, kana kuti kusango usiku chiti waiti ukangofamba kudai sodai usangana nenhabhi, ukangodai osangana nenhabhi, ukangodai osangana nezvinhabhi, vanhu vakungonoitira pese. Handimaona zvese ndo kwazvanga zvave ikoko manje. 3 months vasina mvura. Iwe hausati vaita mvura kwanzi mvura isati yaudzoka area yese. Imagine apa kunenge kwazara maZimbabwe mai mwana, simba rinyarika usiku rongoti wokuseri kuemba pote rotoita. Asiko zvinokana tapo magetsi aviko aiwa, kana zvadaro zvanaka Jim, that's nice kana zvadaro, because taitoona kuti yakuyerera yakuinda anzi zvino hamuna kusiya magroceries here kumba kuno. Ndani takaisa kuma-agents, takaisa munhu, kune munhu akatopinda takaisa kuma-agents, so magroceries anga arimo akaenda kumba kwagara naDhumibhuku kudai kuti umbambachingopfira pose ngodai ende ziso rinokunangisa ipapo, zoro chimambo kudai chiro uri motodhiraivha hamazvinoita ziso rinongono kuti boona iro zimukonde kuti utizoriapfira uri moti ndichimaona. But anyway, kana kwanaka, but crime zvayaishi yakapera muSA. Murume wako achidzoka kumba unotoenda Mwari kuti uchinzwa gedhe richivhurwa, so garaji richivhurwa, unoti Mwari makanaka, adzoka. Anziko andi vari kupi? Andi vakaenda kumba, andi vakaenda kuZimbabwe. Andi ndakavatsvagira basa kuno mumwe mudhayari anoshanda kuDubai. Saka andi vakanziva chetocheka. Andi vakanzi vaende kumba, akatovabetsera kutakura zvinhu kuenda kumba.
ava basa taura zvinhu kuenda kumba ndobva amboita shortage akabva abatsirwa saka ndobva ambodhileya kuwana mari po vanga vasina kutora passport waiti vava nemaproblems pakafasisawo paya saka ndo vanga vave bread winner nemari yemumba chizvozva zvakangooma saka ndo mwandakatopa magrosari emitambo yese yatakaita papaya kuti vawane pekunotangira saka munhu yakabva ambova stop akati ambomira ambva vazotora here passport bva vazodibata vasati vaenda kuita kunge vari kuenda muna November kuDubai vakawana basa nomwe mudhayari kuDubai saka vachienda vari kuenda kuDubai and so guys tatandara ndakuinda tatandara guys tobatana futi mangwana mwoyo wangu waigwadza denda ndine wewe kuya navo ndakauya navo but denda ndine wewe kuya navo ndakauya navo she was just good like that munhu angaripo munhu angangori right and munhu angangori boso aitoziva basa rake nemwoyo wese kutoti chero pavakabuda dei vakangotogwa munhu kamunhu iye aigara navo kusvikira amen andimaona saka anyway kwavari kuenda ikoko kuDubai achangonombatawo zvakanaka kwavari kuenda nogara kuDubai ikoko saka anovabatawo zvakanaka azi mukuendepiko ndakuda kuti ndibikire zvebhuti wenyu naye tete ndapedza kubikira bhuti wenyu tozotandara zvemangwana aiwa tinotandara mangwana ndiripo tandara mangwana sitambotandara guys andika muve nousiku hwakanaka guys take care of yourselves bye bye